Nevazukuru. Now we'll be going on live streaming. Welcome. We'll be going on live streaming. Yes, Vazukuru, maswera sei Vazukuru wangu. Zviri kudi. Kwamuri kwese zviri kufamba here zvakanaka Vazukuru. Ndine zvimwe zvandinombocheka. Unenge uchimbogadzira basa revaridzi. Chimbogadzirisa kuti basa rifambe zvakanaka. Handiti nechimbogadzirisa kuti basa rifambe zvakanaka. Right. Yes, tendai chengeta zviri kudiko. How's Pretoria today? It is a weather. Tendai chengeta. Elizabeth, mzukuru wangu, thanks very much for your support. Zurudi. Hey, Lee, zurudi mzukuru wangu Lee. Beta. Manyoni. Waskwera se mzukuru wa sekuru Manyoni. Claveria, what is nice name. Zurudi mzukuru. Kurise kwa uri. Arise ma temperatures. Hey, Flexi, wasekuru zviri kufamba zvakanaka. Alright, ndokupindura muzukuru wangu anditi. Ndichazviita soon after tapedza basa repanapa anditi. Mind Chibanda. Hanzi sekuru ndeipi this Sunday maenda kuchechi here. Chechi ndopinda after live streaming manheru. Already. Yes, Nesh, Zurudi mzukuru wangu. Thanks very much for joining us today on this live streaming. Fortune, how are you? Fortune Manube, Sufambere, Charisma TV, Kurise Germany. How's Germany today? Welcome to this live streaming with the Uncle Saint Stephen. Zvirikufamba zvakanaka vazukuru wangu anditi. Zvirikufamba zvakanaka. Esi Aubrey. How are you Aubrey? Mzukuru wangu Aubrey Obza. Andina kuenda ndiri panapa mzukuru wangu. Asi tichazopinda edu service manheru. Nowadays turikupinda ma-services edu kuma after hours. So service ndozoenda kuma time. Service ndozopinda time mazukuru. Anditi vanhu vandogara navo vanoita sevasina kukwana, so ndomboita uchibuda uchimbovatiza mushana. Ndomboita uchibuda uchivatiza. Regai tigare pabalkoni zvedu. Kolchi chinoramba. Chimbokuratidzai kuti panze pedu pakamira sei. Kuno kune holiday wazukuru. Kuno kwandogara kune holiday. Ndo panze pedu. Paona. Ndo murodi munogara sekuru. Ndo murodi medu kupisa mani. Holiday saka vanhu vazhinji havana kuenda kumabasa. Most of the people vari pa holiday. Mabasa anozorizuma mangwana. Anditi. Esi TK. Zvirudi mzukuru. Zvirikufamba zvakanaka here.
takatandara hedu kozoita zvina formality kamuzukuru tongoti totongoshutira chero patinetira handiti tiri pamba pedu hero takatandara handiti yes tafadza zviri kudii muzukuru wangu tafadza zviri kufamba here esi loka muzukuru wangu ndiri kukuona muzukuru wangu ndiri kukuona. Thanks very much for coming ku live streaming handiti. Thanks very much for coming ku live streaming. Pane tirongomirira zvedu technical team yedu pane zvairi kutichekera kumasaisai avo, so message ndamirira message technical team yedu pane zvairi kungotichekera, but tatotanga pa live streaming zvatorongeka, so vazukuru vasekuru vatouya murundidzwa zvakanaka-naka. Hana tikeende kupi uko, ndiri ku UAE ku Dubai ndo kwandinogarawo hangu, kune kamoka location kedu kari ndogara kunonzi Deira city. And it's just pane makilometers mangani, it's about kupapana ndo drive about 6-7 minutes, less than 10 minutes kuenda pa airport. Kuti munhu akandifondera achiti ari pa-airport yepaDubai unotondoona ndasvika muzukuru, but airport ndege dzotodarika nepamusoro pedu dzotodarika nepamusoro pedu andi right. Koti nesh kwakanaka here kunoku, hakuna kunyanyonaka kunoku ndokwedu kwembombera kwedu kwembombera. Yeah, thanks very much. Yes, Salim Siki, Zirudi. Yeah, Zirudi, Angelina, it's good to have you for this live streaming, Zukuru wangu. Right, Nruda guest wa Zukuru. Nruda guest in studio. Right, streaming yedu ichaita less than, ichaita kwe 2 hours or less. Anditi? Ichaita kwe 2 hours or less. Our streaming is going to be tichita kwe only 2 hours or less. Kuti stream yatoshandisa vasazotipa punishment. Handiti? Right, ndaisa link vazukuru. You are welcome. Handiti? Chichi. Yes, chichi uri kuona reka greetings chichi. Zurudi zvirufamba here muzukuru wangu? Kunoku zvakarongeka. Handiti? Ana mwaita, how are you muzukuru wangu? Zvirufamba zvakanaka here? Sekuru murungozviona sekuru zvakarongeka. Kutsva chete, manje muchatoona tisheti yakutanga kuita mvura panapa, musazo sekuru koinda matemperature akwira here nekuda kwezviri kwezvimazuva ano. Matemperature kurungozvipisirwawo zvakuona, it's summer time. Izvo zvaimo already sweating, ukangobuda mumba chete, mumba mune aircon 24/7. So ukangobuda mumba chete, zvinobva zvaunotanga kutsva zvisingaiti. Ukangobudawo mumba nekuti mukomana wandogara naye, vakomana vachona vanoita sevanosvikirwa nenoise, vakuzotaurira pasi nyangwe achitaura newe panzeve vanenge achiita udedzero, baba baba baba. Apa ndo paunonzwa mwazukuru wangu achivhaira kuti ndine mukomana wangu munaiji. Musati vhairira wazukuru wangu. Itai mafese enyu echiZimbabwe naripo awa, tinawo. Yes, Marshall Mark. Thanks very much. Right, ngatipinde munyaya yedu wazukuru. Nyaya yataunganira pano. Nhasi musoro wedu wenhau uri kuti kudiko. Nhasi musoro wedu wenhau uri kuti kudii. Chirungu ndo chandapotsa zvangu ndatozozona ndaposta kuti zoni kuzva ndatopotsa chirungu. Si chirungu ndo chandangozoti potse. Right, musoro wedu wenhau ndinawo panapa. Tati musoro wedu wenhau uri kuti kudiko. Unai sekuru wachona. Ndoda kutora sezvauri chaizvo, handikuda kutaura nepasaiti. Tatora musoro wenhau sezvauri chaizvo. Right.
Why do ladies continue keeping dark secrets from their men even after getting married? Domsoro wedu anditi sei vakadzi mimi muchiti kunyange waroorwa ka you keep on keeping masecrets mamwe anenge asingatoite, sei muchidaro? Right, inzwai ka vakadzi, do you know varume kuti unogona kuchengeteswa mwana asiri wako? Unogona kutochengeteswa mwana asiri wako uchitofunga kuti hai ini ndini baba John. Izvo John ka haasi mwana wako bhururu. John anenge asiri tori mwana wako, mwana wekwasamaita uko. Wotogomendesawo chikoro, wamuendesawo chikoro muzukuru ka, otozoita degree uchifunga ndokwamoyo. Izvo John ka muyera shava. Vakadzi vanozviita izvozvo. Vakadzi vanozviita vazukuru. Ava tinoti vanhukadzi. Vanhukadzi aiwa. Vanhukadzi vakaoma. Unogara naye uchifunga kuti uri kumuziva. Aiwa newe usingatomuzivi. Unenge usingatombomuziva zvachese. Unochengeteswa mwana muzukuru ka, ogotora degree. Mwana wachona manje musi waanongoziva chete kuna baba vake ka kuti hausi baba, chavanoruza chavari kunyura. Unosara uchingoti hei vakomana ko zvinhu zvaitika izvo iwe vakadzi ava. So ndinopa ndiroti nhasi toda kumbotaura navo vakadzi kuti ngei muchitidaro, ngei muchitidaro shuwa zvatinenge tichikudaiwani, zvatinenge tine mazirudo. Machawaseka ka. Simba Stallone. Zudi Simba. Ya, ndonyaya ndikuda kumbofamba nayo nhasi kuti sei vakadzi muchitidaro. Izvo zvitotaura kunoku aritori pomufesa arikutobhadhara school fees ka kuchikoro chinodhura private school, achifunga kuti mwana ndewake ka. Izvo mwana haasi wako shamwari, mwana aritori mwana wekwadheho. Mwana atobva mutora shanga kunayo goko ikoko. Ndo vakadzi vavo. Vazukuru vangu ka, ini vanondiudza. Kana kuti unogona kutogara nemukadzi ka, shamwari achitorohwa stonyeni ka na landlord. Iwo uchitobva kugraft ka, landlord watopedza masports car. Nyaya iri panapa ka. Nhasi nyaya iri panapa. Asiri ndadaro. Yes, kani muzukuru wangu Estini ka, thanks very much. My comments ako nomaona. God bless you. Vakadzi munodaro ngei. Ndaisa link, marowana here link. Shero. Marowana here link vazukuru. Hanzi mwana ka, shamwari mwana ka, ladies they can fool you. Hanzi nemuzukuru wangu, hanzi hana simba moyo, chokwadi mwana anoziwa namai vake. That's true. Mai vake ndo andoziva kuti ichi chimwana chandinacho ndechepabhucha. Iwana uchiti second born yangu ka, iwa hausati wane mwana padheni papo. Onzi ichi ndechepabhucha, ichi ndechebaba anonama mapoto. Ichi chidiki ichi manje ichi ndo chavanenge vane doubt because pa time yawairo natsorowa poto zveshuwa ka, ndo time yavaionana nemuchinda anosona bhutsu. Time yawainatsorowa bhora pamasports ka, iwo vaitoonana futi nemuchinda anosona bhutsu. Saka chakuvanetsa ndechoti iwo wakaita kakusvibira ka, muchinda futi wopa anosona bhutsu ka akasvibira. Iwo wakaita mino yako yakamira semuBritish. Yemufesi uyo futi ka yakamira savane confusion kuti mwana ndewani. Kuti vachimuzoudza baba wake kuti ndeupi ka. Ndo chidiki chauinacho icho pavana 3 vauinayo. Wekutanga hasi wako, wechi2 hasi wako, wechi3 ndiyane confusion.
vakadzi semuchitidaro ndonyaya tinayo, ndoyatoda kumbobata iyo nhasi. Sei vakadzi muchichengetedza madeep secrets akadaro? Sei muchitidaro? Why do you do like that, ladies? Why? Tinodeservawo here kunzwaro. Akwandiri kuri kupisa. What's the temperature today? Did you check in your car? Maybe around 44, Yeah, around 40 something degrees. No peace as singait. Not a peace as good. So this is the issue we have today. Today we will be talking about ladies with secrets, even after marrying them. Isn't it when we are getting in marriage, you need to display the truth. You have to remember, guys, with chinonzi trust, it is earned. You earn trust, you work for it, and it. So by telling me the truth, by so doing, no matter how dark the truth will be, by so doing, you will be unengo chitoshandira kuti uzoena my trust. Kungogara wanduudza kuti mfeso wangu chakachaya. Ndine mwe nyaya yandinayo mufeso wangu zvakamboita manje. Mfeso wangu akarowa poto, manzo akarowa poto muzukuru, arowa poto. Baba toitika nhumbu, toitika mimba chaichai. Unozwa kuti mfeso wangu akabati patime yacho akabva atizirwa neumwe bhebi. Anditi atizirwa neumwe bhebi ka akabva bhebi uya anga asataudza mfeso kuti ndine nhumbu. Obva adecide kutizirawo umwe mfeso waairowa naye poto. But she knew very well kuti aiwa mfeso uyu anga achirowa poto, but anga akutorova already pane zvanga zvatoitika mukati umu. You understand? So adaro bhebi uyu atizira kumfeso uyo. Mimba yakazozvarwa ine 9 months, ine 7 months instead of 9 months. Pakanetsa. Obva mfeso bata yo wakangativerengera nemwedzi wona kaisusu takasitanga kurowana poto 7 months. Doctors they have confirmed kuchipatara vaconfirm kuti mwana haasi gava mwedzi, haasi premature, mwana akatokwana atori normal. So baby dzokera. So baby ndopa akazodzoka kumba kwemfeso but ana munin'ina wemfeso uyo. Because kudeni kwemfeso kwa kusingachasvikike but akadecide kuti arega ndane munin'ina. Obva ati kumunin'ina bamunini. Muri kubatai mwana uyu. Dzibamunini dzatobata dzichitoti akurise gulezi chichi. Kurise mumba kwenyu kwamakarorwa zvikanzi ndakadzoka. Mwana yeye wamakatobata ka ndokumba kwenyu. Mwana wamukoma wenyu bamunini wamakatobata. Mwana wamukoma wangu chirudzi. Anti makarorwa ere mimi mwana uyu ndewe kwamakarorwa. Zvikanzi ndakaenda nemimba yamukoma wako ndo yakandidzosa. Saka chindiudzai kuti mukadzi ye dai mimba iyi yanga yakazonoita kakuita 8 months. Mwana dai achitochengetwa kwamhofela ka. Dai mwana achitochengetwa kwamhofela, mukadzi akanyarara zvake kuti mwiro. Mofu achitoti dangwe rangu ndiyo ninu. Dangwe rangu ndisarudzai. Izvo sarudzai ka. Baba vake chaiva havasitozivawo kutoti ndine mwana first born yangu anonzi Saro akaenda nemunhu. Iwo baba vake chaiva rotofunga kutoti zvakatovharana nemunhu uyo. Ladies, why? Zvinofamba sei? Ndonyaya tinayo nhasi yekuti zoni, why do ladies keep my dark secrets? Anokuchengetera secret imwe yekuti ukainzwa unofenta kuti pu. Ukatoita laki rakudigwa mvura ukamuka, unofa. Unofa muzukuru kufa kuti fira kugohwa chaizwa yende. Nevanhu ivavo. Hanzi handine nyaya yedu. Hanzi vakadzi vakaoma namashavu. Hanzi sekuru vaisa link pindai vanhu vechikadzi tinzwe. Tiri kutovada muno mustudio nemuwo varume muchitiudzawo munotamba. Yesi muzukuru. Kuno kuri kupisa zukuru kutopisa. Onai sheti yangu. Onai kwatori kupisa. Moitawo muchitumira mari dzemadhiringi kuna sekuru.
hanzi zvamunoita maudzwa truth ka hando zvinokonzeresa musau hanzi zvatinozoita zvachona kana taudzonza Sara hasi mwana wako tinoita sei kweisusu tinoita sei yes Beni mukoma Estoni pa-UK apo pakamira sei pa-UK mukoma summertime ka muri kutsvauresa zvandiri kuita panapa kutsva chishandira vazukuru zvedu Micheo hanzi muri kutsva here handiri kutsva muzukuru tumirai mari dzekoko wazukuru ndofarira Coca-Cola chishopu chachona chandotenga chiripo icho chakanzi grocery chegreen icho padhuze chingotumira chete ndotomanya takatandara hedu nevazukuru ande tiri takatandara number 2 right maprogram edu anenge malive streaming edu ese anenge achinzi takatandara 1 takatandara 2 kusvika tasvika pa100 ndopatichazomira anditi takuchinja hanzi naobra hanzi kuti vanhu hanzi kuti vanhu havachachimwari vakungoti zvavafunga hazvina kunaka asi kuchengetesa munhu mwana asiri wake hazvina kunaka muzukuru hazvina kana kutombonaka zvokuchengetesana mwana izvi uchitoziva toti mwana uyu haasi wasekuru iwo ndopaunotodi ndopaunotochengetesa kule mune muchida kuti ndiitewo sei nevazukuru mune muchida kuti ndiitewo sei tisadaro so vazukuru hazvina kunaka mwari azvide hanzi varume vanonetsa ukataura masecrets rudo runobva rwatopera kwete kuti rudo runotanga kutotsva varume muri kutowo kudii hanzi mimi tikakuudzai charisma handifuti amboitaura nyaya iyoyo kuti zvaunozoita zvacho kana ndichinge ndakudza panapa plexi futi ari kusapota kuti zvodi tikakuudzai hanzi ane imba inobva yaparara hanzi muuraya chaiko ndimarita uyu hana marita hanzi munouraya chaiko what happened yes alright charisma handitakakumirira umbotiudza muzukuru wangu charisma handishize YouTube handiti let's go and subscribe kune channel yakanzi charisma handi munonodzidziswa workout muri ikoko you learn a lot kune tuvana tunonakidza handiti right hanzi yamatanga nhasi sekuru inopisa hanzi vakadzi vakatoona ndina bamukuru vangu vari kuchengeta mwana yasha hanzi vakadzi vakatoona ndina bamukuru vangu vari kuchengeta mwana weshamwari yangu here yavo zviri kundirwadza sekuru yesh ma1 muzukuru ma1 chaiyo right regai timbotora mashau itaso kana waredi muzukuru ndipe sign number 1 I am greatly humbled and honored seguru mashau sadaro muzukuru mashau sadaro yati nimokubata iwo kanhatu tingokurukura I'm one of your fans aiwa ini nditori feni yenyu manje sekuru ndinototsvaga nyaya kuti ndimbonzwa kuti sekuru vataura here nhasi thanks very much I'm greatly humbled unozwa kuti tasapotwa nevanhu vakuruka aiwa handi tinofanira kusapotana tiri mazimbabwe tinocreata community yedu ukatotandara tichitaura kana kune ana sekuru kudai zvinofadza chose taura zvenyu hatakatirega tiite stand up ndizvozvo chaizvo sekuru muri panyaya iyo yamuri kutaura nyaya yevakadzi vanoita masecrets zvinhu zvakaoma zvikuru and chandinoona ndechekuti vanhukadzi vakaongorora vakaona kuti tikataura chokwadi munhu anobva lose interest mandi saka the only way kumunyepera handiti then ndamunyepera manje iye akasaziva chokwadi torarama upenyu hwedu tichienda
of which zvinhu zvakaoma wana kunyeperwa wana because murudo hatifanira kunge tichinyeperana tofanira kubudirana pachena totaurana chokwadi but isusu kune kwatiri varume sekuru mukaudzwa kunzi mwana uyu haaziri mwana waazi mwana wako mwana wanhingika chekutanga kutoramba munhu toti chitoenda munodziziva sekuru totaura chokwadi hani mazvona and ini hangu I prefer kuti taura chokwadi pakusaidi kwangu munhu ndikapfimba munhu ane mwana wake handitika ondudza kuti ndine mwana wangu kare kana chero ndichimuziva kuti ane mwana ndinozvitambira ndototoziva kuti nditori kutotora mvana yangu inotori nemwana but ikatora munhu manje tobva tati ataita mwana apa izvinhanzi kutoziva kuti mwana ndewa next door anoona ozondiudza kuti mwana uyu haasi mwana wako mwana wanext door ndozvataurwa nacharisma handina placidis zvanzi madzimai hanzi chinoita kuti tisakuudzei kuti ndonyaya iripoka hanzi reaktero yamunoita mumashau muzukuru hanzi ndotongozoona kuti chokwadi chacho bheta kugara nacho aiwa ichocho chinodedza but manje vanhukadzika vakagara vazviona izvozvo sekuruka vakati vanhu ava vadi kuudzwa chokwadi kana inini chitoziva kuti nhumbu ndeyanhingi haakwanisi kutochengeta mwana plus haashandi futi handozvona uyu ndiye munhu atokwanisa kuchengeta kunobva kwanzi mashao maki ndiye ari pagraft saka mwana ndoani ndoavo shandanga aiwa but vakadzika shamwari zvinoitwa nevakadzika shamwari ukada kuona kuti vakadzi vakaoma unorara naye bungwe but zvafungira shamwari indamoblema mafesa anorara kurumu yake yega mukadzi achirara kwake yega unochitya kuti munhu anogona kundimukira anoona kumunga akatotanga zviro zvisina kutsarukana and varungu ndo vane that system yekuti vakaona kuti pane something chiri kuitika vasinyatsowirirana vanenge vaine mabedroom akasiyana ndinomwe murungu andaimboshandana naye kumwe kambani andaimboshandana aitontaurira choti these days my wife is sleeping in her own room with her own bed and her own blankets haufaa futi aiwa hatisikuwirirana pane zvinhu zviri kunetsa haisusu manje zvinhu zvacho mubhedha unenge uri mumwe chete unotongorara uine stress dzako uri pasaidi yari pasaidi apa wakutonzwa futi kuti kumuda kuti but urikuda kuziva kuti unotangira papi kuti senyaya nezuva chizvizive kuti makagumburisana chinhu chinobva chatotanga ndopachinotosimuka zvosimuka zvine hasha bhozi unenge ufunga kuti papapapamwe achatobva atoenda futi onorohwa futi unotanga kuita stress dzakawanda utoti amira ndogara ndatorova izvozvi inzwaka mashao muzukuru inzwa zvataurwa naWayne mawarira hanzi I think every first born munofanira kuenda kuDNA test vakangofanana munogona kuenda kuDNA test yachona yefirst born kasekuruka but wosvika ari mwana wako ndimashwashwa wechituu manje don't have guarantee kuti atanga ari mwana wako unoona kutoroerwa pane wechituu apa sekuru wechituu futi unorohwa iyoyo because izvi zvinenge zviri mupfungwa kune vamwe vanhukadzi vekuti vane enga isingaperi yekuti kana akagara mumba nemurume wake murume akaita chimwe chinhu chisiri kumufadza iye anozvitora serious zvekuti anogona kungonorova revenge manje nekurovesa stonyeni manje muri kuona manje sekuru pepe saka inoonekwa aita first born yako ari mwana wako zveshuwa but wechituu manje pachanorohwa stonyeni pepe manje akurovera zverevenge zvazvoka anobva anobata nhungu manje sekuru ende ndopainoda ende chimbondoudza ipopo uri paarea iyoyo waiziti mukadzi pega pega paanoita zvekuba kusaido mimba inobata but ari kurara nemurume everyday haisi kubata ipapapo ndo kazhinji kachona zvinotoitika even kana iwe munhu wemurume chaiwo kana iri mumba
ukabiridzira kuti ambonobiridzira kana panext door apa unotongona kutosvika uchinhumburisa but mumba nguva inenge yatoreba usina kubata ukangonoba chete kunze unobva watongowana mubairi. Hai pako pakaipa. Hanzi naMatilda hanzi varume vakaudzwa chokwadi hanzi amuite munobva mawana nyaya yeupenyu hwese. So better kungonyarara and you take your secret to the grave. Vakomana one. Ari kutaura chokwadi ende noti nyaya ikaitofana kuti nyase sekuru katitarise mativi ose nekuti isezvo ndataura kuti inini kusaidi kwangu ari watotara point yekuti inini chekutanga mukadzi akandudza kuti shamwani uyu hasi wako hasi wangu sei ndakarorekewe saka mwana abva kupi ndochinhu chekutanga saka iwoka uri kutoreza tonyerwa muchigara newa ndiyo takura zvinhu zvako uende nevana vako vese chero vanga vari vangu vacho hachichakurudzwa nezvavo takura uende hey urove pasi saka mukadzi anenge akutoona kuti beta ndife nesecret kana kuti secret inonzi chiko neshoni ona isekuru wako hanzi beta ndife nechakavanzika changu hanzi weni wataura chokwadi hanzi unotoenda hanzi unotoenda kakune anogona kuchengeta mwana hanzi unotoenda kune anogona kuchengeta mwana ivo vakadzi tiri kudayo futi mustudio rega ndiise futi link ndogona kubuda sekuru mombopinza wani munhu wechikadzi tinyatsonzwa nyaya yacho kuti vanoitoro sendi vanonyatsozvifambisa sei achititsana rega vatange vatora link wozobuda muzukuru. Alright. Sekuru munoona kuti even kubvira makare chaiwo kati zvisati zvatanga zvemazuva zvemasocial media netichizvi vakadzi vaitozviita unotoona navasekuru vedu vakatochengeteswa vana vasiri vavo but vaizoti akukura manje vaizotanga kuona kuti munhu ikai munhu yakutorerekera kwana nhinguku ende munhu anokura achitotanga kufanana nevanhu vekwake chaivo nokuti zvinozotanga kufambirwa kuti zviongororwe zvizooneka kunzi aiwa mwana uyu hasi wepari. Unozoita futi vainzi mubvandiripo kana muchinyatsoziva wekuti anouya achitori nhumbu obva aroorwa. Hai papo uri kurevesa hanzi nasimba moyo hanzi chokwadi chaicho chokwadi chaicho chinorwadza ini ndingatomudzinga. So it means we deserve kuvigirwa masecrets because reactor wozoishawa kuti idzi dzikatambika idzika munhu anotorwa pasi. Samukadzi manje hakumana zvinhu zvinomira mushe especially panyaya yekunzi akaenda akadzoka anenge asingachadiwo izvozvo muzukuru wangu so anobva angodecide kuti iyi secret ndeyangu ndega kusvika ndachererwa ndinoenda naye. Ende akangonzwa panotaurwa nyaya dzakada ndeapi futi akangonzwa nyaya dzakafana nedzidzi dzichitaurwa ana yake norova so kuti maiwe asi pana akazviona hana inobva yatorova kutoti naye wakomana ko sekuru vaifunga sei nyaya iyi sei sekuru vakutiisirawo pamhepo nyaya yakadaiwo ipapapa unoita souchatovengwa mucomment section maybe muntori narimo aitoziva zviri kuitika ipapo patimu rutori panapa ari kutozwa zvipeku maybe atoti hande ndinonzwa kuti nyaya yachona inodiscusswa sei kana kuti kana ndikabatwa ndichatongwa sei ndizvozvo hanzi nyaya yachona ndikabatwa ndichatongwa sei rega pindai mustudio akadzi pindai nhasi asati akuonai nezuro chaiva chakatsva kwedu saka mainyanyosapota stereki so pindai ladies you are welcome pindai I think I've got a guest rega timboona kuti ndiani kana waredi itaso muzukuru wangu ndipe sign itaso muzukuru kana waredi
upinde studio. All right. Welcome mzukuru wangu. Mzukuru wangu hatisi kukunzwa. Ameno chicha. Try udzoke futi mzukuru anditi. Try udzoke tizokurukura takatandara Hedu. Right, so nyaya iri kutoradza kuti ine mixed tingati mixed feelings ere. Because vakadzi vari kutoradza kuti vanototya zveshuwa. They are afraid kutotaura and varume vari kutonatsobva vataura kutoti aiwa inani start. So at the same time also pane nyaya imwe. All right, hanzi ndiri kudzoka na. All right, it's fine. All right, mzukuru wangu. Iri kutobvira ndaisa ngatitore let's share kune mamwe magroup anditi. Let's call vamwe kuti vauyewo vazotinzwirawo nyaya iri panapa kuti inofamba sei vazukuru vangu anditi. Kozoti chimwe chinhu futi vakadzika ladies besides nyaya yevana ko nyaya yekuroerwa yekuti unogara nemunhu mukadzi can keep a secret yekuti akadanana nemuzukuru wako. Zvinoitika here nai vazukuru kuti anogona akatombonyengana nemuzukuru wako iwoka kana kuti akatombonyengana nekazini yako. Vakatombodanana zvisingaite. Iwo wotozosangana nabhebi wasangana nabhebi wobva watoti wotozodanana nabhebi. Mukadzi wako anogona kutadza kukuudza iwewe kuti uzondambodanana nekazini yako. Zvinoitika futi kaizvo. Zvinoitika. Ende kazini yako yachonaka anogona kutotadza futi kutokuudza utoti shamwari maiguru avaka maiguru ndakatomborova poto. Iwo apa unenge uchiti unochitofamba uchitozvikoshesa ona. Mzukuru wangu michichiritika. Please, mzukuru. Ichokwadi chamuri kutaura kana even kana muchinoja mese kana pamba 1 unaona kuti waenda kubasa kawasiya umwe munhu futi kumba koko pamwe anenge achishanda kana 90 kana whatever. Yo ndofunga kuti andasiya munhu kumba apa wasiya vanhu vanodanana vari kokumba ikoko. Vale vatosara vachikudhiskasa kavachititsanga hambo kuda. Aiwa but tinopusisiwa komana. Kwete tinopusisiwa. Munopusisiwa. Wazi indiri sekurga. Indiri pakati nandisiri ngadaro. Sekuru futi. Indiri neutral. Saka andidi kunzi ndini ndadaro. Ndimuri kudaro vazukuru. Hanzi na TK. Yesu mzukuru wangu TK. Yesu Shailet. Alright, hanzi kule naudza kadai. Hanzi hadzitaurike. Ungaudza munhu kuti ndakambodya. Aiwa azviti. Hanzi kazini manje. Hanzi haizombogone kutaura. So apa paunenge uchingoita sestupid ndiwe ka. Vanhu vachitotarisana neziso. Nyaya dzachona unobona kuti vakadzi vanochengeta zvinhu akumana. Unosara uchingofamba ka. Hapana chinhu chinorwadza wakomana ka sekuziva munhu airova poto. Kutoti uyu ndiye munhu aindiroera poto uyu. Wesi kozvikazoita kuti aiva muzukuru wako. Saka ukazozviziva manje ndinoda kumbobvunzawo ipapo masha kuti let's say wazoziva kuti kazini ndiyairova zvinhu after 2 years. Azvizoitera kuti ufunge kuti vachirungorovana zvinhu. Obvious
Nekuti sekuru zvakafanana kuti munhu akambodanana nemunhu wako kana vachitaura vese kana kuti even vakangosangana pamwe iye unenge uchingoziva kuti havakambodanana zvavo but zvakapera but vakangosangana kana kuti ukaona meseji yake mufoni make unofungei asi unototi ava vanhu havadzokerana varitodanana futi. Taura hako aiyaye ndosaka inini hansati inana mudzimai muzukuru ndo baba tataura sekuru pepe kuti munhu anobva arambwa ipapo inini hana mudzimai unozva kuti zvandaka taura hako. So inini zvandaitofunga kutoti kana ndakuroora mukadzi ndoda kuroora mukadzi kure kwandisingazikani because ini ndotya kuita stress. Ndizvozvo kure kwausingazikani futi zvinobatsira bhozi zvekuzivana nevamwe vanhu vakambofamba nemunhu wako nekuita seiseka zvinhu zvinokonzeresa imwe stress isingaiti. Taura hako kungoti wakaita ukangoti chikona mbeu wobva watosangana apa bebi wanenge akadanana ne2 kana 3 vanhu wakambodi pane kanzvimbo vakadanana nawo nzvimbo dzakaita diki dzakafanana nekwati kuno kwatinogara kunoka kashoma kuti ukati kupimba munhu unotopimba munhu asina kumbopimbwa neumwe munhu waanotoziva wakanyatsotsvagisisa vanhu vakambodanana navo unotoona adanana nemunhu ini ndakatombodanana nawo nemunhu akambodanana nemuvakidzani wangu saka nyaya yachona ndotoziva kuti ndinofamba sei. Maona manje ipapa manje saka vanhu vavo vakazosangana kana kuti wangonzi ambopiwa lift nemunhu uya manje aurari ndo paunenge uine stress what more akazokudza kuti mwana uyu uri kuona mwana uyu akutaura chokwadi mwana uyu haazi wako bp yachona haiperi zvounotaura kuti bp imwe isingaite kuti unorwara kuonda kusara wakaonda kudaiwoso. Taura hako unosara musoro chete saka kana skero chaichai paskero unotoita kungati hanzi namatilda manje hanzi yamatanga ika hanzi haitaurike hanzi vanotodanana vakaita vana uchifunga kuti ndevako hanzi panotodanana nevanhu ndochitofunga kutoti ndakapindawo mani ini ndakapinda unobva ndinomwe bhuru wangu uyu aitombodanana futi nemukadzi wabhuru wedu shamwari achitonatsototiudza kutoti ndakumbonoona bebi mfesa hapo aenda out nebasa iwe ndichitozviwitinesa kudai ende pakatozozvarwa mwana zveo because mfesa anga ane makore what happened ndezvokuti mfesa anga ane makore akati one day vasina kuita mwana ndofunga kuma 5-6 years but bhuru wangu paakatanga kuipindira takazoona mai mufana watakura mimba shamwari kufara kwaita mufesi wachona iyeye muridzi womukadzi iwe aifara shamwari nekuvhaira shamwari achionererwa chichi harigani manje padheni mafesi munongoketa kuti maimufana handi munongosweta kuti maimufana wanguka mimba iri kudai nini mazuva mimba iri kundida padheni apa rutoshedzera mimba yomwe munhu zvake mumwe munhu wachona muridzi wemimba but boys ngatambetese zvakanaka ameno chichirikuita neline rako ameno chichirikuitika kuti why usiri kupinda through try again handiti keep on trying tiri kukuda mustudio muzukuru hanzi namazhero hanzi but kutaura chokwadi zvinhu zvakadai hazvitaurwi saka uri kundubvera mumazhero kuti kana maimufana chaivo dziridzo dziripo uri kuti vasazvitaure ngataurira nevarume toda kumbotimbonzwawo macomments enyu kuti kana mukadzi ane mwana wekutanga asiri wako newechi2 chakowo chave chechi3 padheri tiri kuti mukadzi asataure here kana kuti ngatiudzwe Masha, what do you think?
tiudzwe here kana kuti tisaudzwe, ngatife nezvakadaro. Sekuru ipapapo kakusaudzwa kunotori nani nokuti even muri kundinzwa ati Sekuru? Ndati ipapo kakusaudzwa kuri nani Sekuru kana uchida munhu wako, nokuti zvinhu zvinoitika murelationship Sekuru kuti kana uchida munhu une uchingomuda and usina kutsvaga zvakawanda, uku kwakutsvaga zvakawanda uku bhozi uchazoudzwa kunzi aiwa mwana uyu hasi wako, wozoda kuziva kune umwe wachona kuti ndewangu here, wobva wazoudzwa futi kuti hasi wako futi. Makamaona here makesisi akawanda Sekuru ekuti vanhu vanozvisungirira? Taura zvako. Saka hanzi naMatilda manje, naMatilda hanzi vakambona navashayani. Ndizvo zvari taura chokwadi, vakambona navashayani. Munhukadzi ari kutokuudza utoti kana takambona natishayani. Ndizvozvo, and ipapo ari right, nekuti ukadanana nemunhu ukasangana naye mukasanganidzana naye munhu wodicheko mafeelings ako anotokudza ndasangana nemunhu wangu, nyange akaroorwa unototi ukamuona utoti ndasangana nemunhu wangu. Inini guys, inini nyaya uri kutaura inini mai nekatyiro kandinoita inini guys Nevazukuru chimbonipaiwo dzimwe kana 5 years dzekuzorora because nyaya dzamuri kutaura hamutadziswa kuroora, asi kuti munoroora kaSekuru muchitoziva zvinhu zviri kutoitika. Muri kuona manje Sekuru kuti mune muchitoziva zvinhu zvinoitika muupenyu, ndosaka muri kuunza nyaya dzakadai dzinobatsira, dzatitobatsira vanhu vakawanda. Ini Sekuru ndine mukadzi, handiti mazvona, ndine mukadzi nevana vatatu, ndine vana 3, one ane 8 years, umwe wachona ane 5, mudiki wachona ane 1 and 6 months. But handingafambe nchizvirwa ndundu 100% kuti ndine vana vangu, ndine vana vangu ndotofara ndine vana vangu. But vana ava zvavo zvangonakira kuti vese havo vakafanana havo neni ende vakafanana nevanhu vekumba kwedu. But izvozvo zvinogona kungoitika, vana vanogona kungofanana but asiri wako, but kungotenda Mwari chete nekungova nefaith yekuti ndine mhuri yangu chete. Yes, inzwa hanzi naTK Inos, hanzi ndopaya patinoti zvinorwadza imbwa mutsipa tenzi kudyira mumuti, maziso akambotarisana arasana. Shona iyi iri kureva kuti kudii? Paita mushona wamandorokwati apo. TK titsanangurire shona yamandorokwati iyo muzukuru, tiudze kuti iri kurevei shona yamandorokwati. Hanzi naSimba, hanzi vanhu vechikadzi vane masecret anotyisa. Simba hakusi kunyepa muzukuru wangu, madzimai vakatsenga chipfuva chemudzimai, usachidherere, sadherere chipfuva chemudzimai muzukuru wangu, vakasenga pahana dzavo apa. Vakadzi vanenge vakasenga. Hanzi naFranziska, yesi Franzi muzukuru wangu, hana Franziska, hanzi Sekuru maswera sei, hanzi nevamwe avo kunyanya muno muDubai zvakanyanyisa. Alright, Franziska ndozwa kwauri. Franziska wakati uri ku-F, handiti uri ku-F uko. Franziska ndichauya zokuona iwawo, usati wada kutaura neni chete, chauya zokuona pa-F pako apo, ndogara ndiripo sometimes. Inzwaka munomuzvirimo, munomuzvirimo, ende munomuzvinotozorwadza nekuti munoroerwa futi vakasiyana-siyana. Kwedu kuri tori nani, munomuzotosemesa. Ndosa handisina girlfriend munomu handitomborina kana girlfriend. Ende ndatova nemazuva ndisina kupaona pakati stonyenda. Sekuru akatoona stonyenda anovhunduka, nechitoda ambulance padhuze musi wacho. Ndonakirwa zvangu. Inzwaizve, hanzi naMukoma Eston, hanzi I think not knowing is the best, the truth hurts to be honest. Hanzi
hanzi chokwadi chausingazive hachirwadzi. Ndevamwe vakataura zvikanzi chokwadi chausingazive hachirwadzi. So vanhu vari panapa I think tiri kupasisa nyaya yekutoti haya both men and women tiri kutopasisa nyaya yekutoti zvandisingazive ngazvigare ndisingazive. Because the truth the truth chausingaziveka hachirwadzi. Sezvataurwa namukoma Eston kuUK uko hanzi I think not knowing is the best. The truth has to be honest. Chokwadi chinorwadza. Harisi statement rekunyepero re. Aiwa chokwadi. Chokwadi chinotaurwa panapa. Pabva padzokorodzwa futi na Michael. Hani na Michael tinozvibata kungoita DNA test in a secret mudzimai asipo. Hanzi kungoita DNA test mudzimai asipo tinobva tozvibata. Usadaro mwana wamai wangu, usazvitsvage. Ukatsaga makomo mugudo makudo mugomo unomawana. Unomawana ndizvozvo. Noti and unoti papo kai uchingozviwana ka pana pamuchambogadzirisana kutopera kwazvo ikoko. Saka let's say unomwe mwana maybe mune vana 2 unoita DNA youmwe wacho na wobva wabata kuti haasi mwana wako. Then wobva waita imwe DNA youmwe mwana wobva waona kuti mwana wako. Then wobva waramba manje mukadzi manje nenyaya yekuti chi vana ava umwe mwana hazi wako. Unobva waita hashomuramba nditi. Then mukadzi waenda nemwana uya oenda mato divorce apa kapa. Uyu mwana uya utonogara asina imwe parent. Akutonokudzwa neimwe parent. That's true. That's very true. Complicated. Nekuti sometimes pane pekuti ukachengeta mwana. Alright, vari kuvanhu vakawanda vanochengeta chero vana vekuadoptwa chaivo and achitokura achitoti mwana wangu and vatori vakatobatana nebond imwe isingaiti. Saka iwo kana usina kuzvitsvaga uchakura nevana vako zvakanaka and vanenge vachingokurespectawo sababa nekuti mai hapana musi one vachamboita mistake wokudza mwana wavo kuti iwo hauzi mwana wababa vako hazviti. Unless kana paina someone muzukuru wangu. That's true. Mwana ambozouti. Welcome to the show Shai Moyo. Ngiyakubingelela umzukulu wami. Futhi ngiyakwamukela to this show. Right. Zurudi. Hello everyone. I like this lady, guys. This lady, she's a comedian. She's a comedian. She's an upcoming change mchimuona very soon. So I want to introduce her like this. It's just another introduce her as the official. Yes. Talk to us. You get. Wabona ere ndimukoma mashao vari mu studio neso. Oh, mukoma mashao makadi. Ndinofara chose makasimba ere. Mozondidzurira tu mabraids. Aripo ndinokudzurira akareba kutoreba chaiko akareba chaizvo. Ndanomboda zvitaura undoda kuitawo angu. Ndiri munhu ane vhudzi. Alright, sekuru kuno kwatiri kuVictoria Falls kana ukaona munhu ane braids so tinorarama nevarungu anzi is an innocent person. Ayo, mujere, very good person. Anombopinda mumaoko evakomana. Yeah, Shai, ngatipinde mungoma. Ngoma ndiyo nyaya iri kutsviriridza panapa. I'm very happy because you are one person I know personally and you are one person wandozoti ane experience panyaya dzakadai nekudhila kwamunoitawo nemadzimai. So talk to me. What do you think nenyaya yatiri kufamba nayo panapa yekuti munochengeta zvinhu mumwoyo? Sekuru nyaya iripo ndeyekuti munhu wechikadzi ka in fact munhu wechikadzi akaita ufambi kunonzi varume vanowanza kuti hanzi inzenza anozviitisa but munhu wechirume akaita ufambi kanzi kunonzi ndisatani. That's my first question andinoda kumubvunza nje. Munhu wechikadzi akatadza kunonzi anozviitisa nzenza asi murume anonzi ndisatani ngaaregererwe. Handizivi kuti zvinombofamba sei ipapo. And the other thing ndeyekuti
inini munhu wechikadzi dignity yangu inofanira kugara iripo sekuru. Saka azozoite kuti ini ndikotanga kutsanangura maboyfriend angu 20 mashure uku, nyangwe panga pari nemuneighbor, hazvitomboite zvachose sekuru, ndochokwadi chiripo. But murume akagona kutsanangura, unobva watoluza dignity yako. Saka nyaya iripo ndozvinotiitisa kuti uchingochengeta chimasikireti because you'll be trying to protect your dignity. Zvinozongovhiswa nevamwe vanhu vasina hana, mafriends nevamwe. And the other thing sekuru ndeiyi, nyaya iripo ndeyekuti hautaure zvinhu zvisina mavhi11. Unogona kuzoudza munhu kana wakazoita mwana nemunhu uya, ko zvinongochiona kuti pakasiwa V11 kaapa pane mwana wechegumi wakasiwa kumba uyu aripo. Kana tichiti mwana saka mavhi11 kuroti anofanira kuti atifananei namashauka, asazoite mhino seyasekuri. Kana kuti ndeapi mavhi11 amuri kureva? Handiri kutaura sekuru kuti as long pasina V11, kana ndichiti V11, as long munhu wacho asina kokuitisa mwana, there is no any need yokutsanangura boyfriend iyo ku next boyfriend. Because nyaya iripo ndeyekuti apana V11, so ngaavanzwe munhu wacho. But kana pari nemwana, there is no any need yokumuvanza. Unotongotaura hako kuti ndakambodanana nanhingi tikaita mwana uyu, because V11 iripo kamwana uyu. Uchazoda kubvunza kuti baba vemwana ndirapi. Saka sekuru kuti isusu mutipe basa rekuti titsanangure maboyfriend edu. Pane pamwe pokuti unodanana nemunhu wakatendeka, iwe uri serious, iye anenge achiita zvekutamba hake zvarure achiita zvekutamba, iwe uri serious, wozokungokurasisa, wojambira pane mumwe wokurasisa. A plenty of women vapinda pamarelationship anotokwana 20-30 sekuru, asi vachingorasiswa asi the good women. Saka sekuru hazizoite kutsanangure zvese izvozvo. Saka tonge tenge takachengeta masekret, mutiregererewo. Kana pane kuti aje chero vasinawo mavhi11 atitoti waitiswa nhumbi papo, then wobva wazonyepera uyu manje wacho wawakudanana naye kuti mwana ndewako, ipapo munopatora sei? Nekuti apa pekuripota vawakambodanana navo vasina mavhi11 tapanzwa apa pemwana. Yes, pakati mwana apa pane mwana sekuru, ukangodiscover chete kuti iwewe watodanana nemaneighbors tu, chimboregera relationship yacho, kozi ichanetsa padongo sekuru. Pakamera munyevhe, unotoenda kunotonotema munyevhe, ndiyo serious iripo inotoziva. Kana kutonotema mumowa so adongo apatomboite zvachose. Unotombofunga munhu akambofadzwa. Vazukuru vangu chakafukidza kana kuri nini sekuru handi, kana kuri nini hangu ndikangoziva kuti ndakambodanana nemunesti ndotongoregera hangu ndodisappear, cause nyaya iripo ndiyo kuti padongo panonyanyobuda munyevhe wakanaka kupfuura yemumunda wakanaka. Kana anzi dzokororo ine simba, kana pakutozodzokorora munotomeka sure kuti munobvisa mavhi11. Saka sekuru iyo haitambike. Sekuruka, munoona sekuru ichi chokwadi kutaurwa nasisi. Mukada kunyatsotarisisa ipapo, ichi chokwadi chekuti tingachitiza Hedu. Ukangoudzwa chokwadi kuti apa ndo pari kuitika zvakati, munhu anobva afunga iyo point yavaraise yekuti padongo panomera munyevhe chaiwo. Unobva watongopera simba, and wapera simba ka auchatomudi munhu yabhozo, wautanga kufunga zvinhu zvakawanda, wakutanga kuita stress. Unoona examples sekuti ndakambodanana nomwe musikana, abva atodanana nomwe musikana aitogara padhuze pandaitogara, uruzvona, and apedza ndobva ndazvibata akuti sorry chichi munhu yo ndandisingamude. Saka chakacha kutuma uko chi ndai ndakamutenda andakabva ndatotisana neni achatokudi kana kuona mupenyu wangu. Saka ndikuzotora kuti kana pakazoita mwana manje
Wazonzi mwana uyu asi mwana wako asi ngatirambe tichidanana. Ichi chimwe chachaita next. Jamani. Nyaya yacho inobva yatora kunetsa. Right, vazukuru vari vauya palive. Masha. Alright, Masha usati waenda ka. Vaudze vazukuru kuti channel inonzi chii, ndoda kuti vasubscribe tiri pana. Channel yangu ndine tuma channel, ndine channel inonzi Masha Maki, channel ndichangoitanga ine that ndiri kushandisa. Then ndine imwe channel inonzi MAK Records. Yeah, because ndine am a producer kuno ku Cape Town. Ndokwandinoitira basa rangu. Anondiziva kuno Cape Town kana muchiziva anyone ari kuno Cape Town chaiko kune munhu anonzi MAK, ndinova vanoti MAK inonzi Masha Makwatsine, which ndio yandongoshotena kuti Masha Maki pamusic. Ukaenda ungangosearcha even kana Spotify wherever munowana music yangu munombonzwa napi tapi yemimanzi dzandinogadzira, ndinoimba hangu reggae ne apo R&B. Saka munongontsvaga munowana. MAK Records ndo pandinouploada most yezvinhu zvakasiyana like vanhu vandinorecord kuno vakasiyana because ndo nditori mustudio, so ndo mandiri kutoitira this thing. Yes, as you can see. So guys, so vazukuru ka ndoda kuti ndizotaura naMasha kuinbox ka, ndoda kuti ndinzoti aita ma-subs from this live streaming. I think mangoona kuti Masha ka ari kuita zvinhu nemusoro. You can even hear from what somebody will be saying, zvinotaurwa nemunhu wega unobva watoona kuti he deserves my sub. And let's go and subscribe to his channel and let's support our Zim YouTubers, guys. Aditi music yake futhi, let's support vazukuru. Ndazwa kuremekedzwa pada kuona Masha Mzukuru studio, because I know you are a busy man. Even now watotora time yako yauri kufanira uchishandisa pabasa rako ukatinga ndisupport Sekuru. I'm highly Sekuru ipapo kutaura chokwadi. First time yandakasubscribe pachannel penyu ndakabva ndagarapo. Pane pamwe pekuti tinosubscribe pachannels Sekuru ka ekungoti wangowana maybe one video bongoti mira ndisubscribe zvangu, but auzoramba uchidzoka. Ini ndinototi kana ndapedza basa kana ndisina zvekuita ndinotombodzokera kunoona pane mamavideo anondijamba ndiri pabasa. Ndinotomboenda ndonoona futi mavideos aya kuti Sekuru vanga vachimboti chini asi. Because nyaya dzenyuka inyaya dzirikuitika muvanhu and muri kutaura chero even dzimwe dzaya dzamune muchimbotaura dzekuti ninga angataura chidzidza zvakawanda mukutaura nevanhu, macelebrity zvavanenge vachiita vachimboita off route vachitaura zvinhu zvisina basa. Tinenge tiripo tichidzidza kubva pamuri muchikurukura nesu muchitipa mukana. And mimi Sekuru chatinodira channel yenyuka ndechekuti munotipa nguva yekuti tinge tiripo nemi. Amusi kuitira imimi wenyu kuti ndimi Sekuru Uncle Saint and you are just doing this for you. No, muri kuitira tese kuti tikaungana tikakurukura tinowana chatinodzidza nekupera kwezuva. Thank you very much. Unozwa kuti mashoko akataurwa nemunhu mukuru pamabasa awaka aiwa neno ndinobva ndanzwa kuti zvatiri kuita zviri kufamba. Thanks very much. Hakusi kuti ndinogona stereki, but support yenyu ndo iri kuita kuti basa riende mberi. Tinoramba tichienda mberi Sekuru, tinoramba tichienda mberi. Ndinokutendai chaizvo. Inini ndakumbomhanya. Thank you very much. Vanhu ngatisubscribe vazukuru anditi. Right, thank you very much for coming through Masha. Okay, bye-bye. Much love. Right. Hanzi ndatarisai, inzwa akavashai. Hanzi ndatarisai muzukuru wangu. Hanzi hello Sekuru, nyaya yakaoma. Alright, anonzi Masha. Let's go and subscribe to his channel. Anditi. Let's follow Masha. Okay. Charge yangu iri kuita to noise. Right, ko oznez noise ichiri kubuda kana kwabo. Alright, saka tasarwa nemaminutes mashoma. Yabo anditi, because the gadget yangu yakupera moto. Vazukuru munofanira kutenga mishini chaiyo kuti kana takuita basa tinobva tatonatsoita basa chaizvo. Anditi mutenge mishini chaiyo kuti kana tikatanga kuita basa
tinobva taita basa chaizvo saka tasarwa nemashoma maminutes 20 minutes or less. So ngatinyorei comments. Let's comment Vazukuru. Tinzwe kuti which is which. So I'll be disturbing. Okay, Sekuru. Timbonzwa kuti which Bye-bye. is which. Alright, ndaita like ndishandisa another room. Ha, Sekuru mapinda busy. Right. Taita umwe guest. Yeah! My favorite YouTuber is in the house. I thought she's at work. Saka takusanga regai tiite imwe plan panapa. My favorite YouTuber, she's in the house. This is a lady. Timbonzwa kuti vari kuti kudii. Titete vapo. Teteve vanhu. Right here, makadiko. Yes, Tete. Muri right here, Sekuru. Tete maswera sei? Oh, Mushe. Ko Shai wabwatiza futi Shai ndiri kukuda kamustudio. One zvandoitirwa naShai nai Vazukuru. Sorry to disturb you. One zvakuitwa naShai futi nai Vazukuru. Tete maswera sei? ndaswera ndachimboita DIY saka ndakutofunda DIY kandiri muno kuhospital accommodation saka ya ndambejitaida apo. Regai ameno zvanga zvakuitika. Yeah. Okay. Tete ndakukunzwai. Yeah, ndati ndanchita DIY ka time yeCovid kutofunda DIY nekucleana nekuita everything tega. Yeah. All right. Kuri sei kubasa? Kubasa yesterday kuri busy. Andinoziva COVID kamusekuru saka Saka one. Saka ndamuka late because unenge wakaneta straight, you just wake up very tired. But yeah, all right. Yeah. I'm so happy to see you today on today's streaming. Guys, can you please tell me how's my sound coming out? Because I just connected my all right. Ku audience Vazukuru, talk to me. Taurai neni kuma kuti how's my sound coming? Muri kuinzwa sei sound? Route. Tete nyaya yedu ndofunga maiona handiti? Ndechizve ndiye uchidze ndakupinda pakati ndanonoka kumukaka. All right, it's okay. Tiri kutaura pamusoro secrets anochengetwa nemadzimai kunyangwe kusvika aroorwa anochengeta secret asingagone kuudza murume wake. Right. So ndo masecrets atinoda kutaura kuti vakadzi why is it vanochengeta masecrets even vakazoroorwa havagone kutaurwa. So nyaya yanga iripo tanga tina mukoma Marshall Mark, he was in the studio. Tambopindwa naTete vanonzi Shai Moyo. Nyaya iripo ndeyoti vanhu vari kuti Zoni, regai ndiverenge yaMatudha, hanzi ataura chokwadi uyo kuti padongo panonaka, panomerera zvinonaka. All right. Comments, regai ndingoverenga comments ari panapa. Regai ndingoverenga comments ndodzoka kwamuri Tete. Hanzi Marshall looks like a musician, I know. Yeah, he's a musician. He's the artist. Right. Hanzi na Elizabeth. Hanzi makapinga plus. Vamwe varume vanomedzerera mate. Hanzi makapenga plus. Hanzi vamwe varume vanomedzerera mate. All right. Matudha ari kuti hanzi ari kuCape Town. Mukoma Marshall mudzei, one of your fan Matuyo. She will support you. Thanks very much, Rhoda. Thank you very much. Munoziva kuti this show will never be a good show without you, Vazukuru. And it hanzi very true. Marshall Sekuru vatora chimuti. Let's support him. I like this man. Ini ndikitobvawo panapa, I'm his number one fan. Ndinoramba ndichiva support. And it right. All right. Apa ichirita noise. Feni ndinotswa Vazukuru, ndofunga muri kutoona ndiri kugara neratotota. Hanzi chokwadi choda pakutanga musati mava mose
pane kuzoziva chokwadi mava mose ndozvorwadza manje. Alright, thank you. Hanzi naElizabeth, zvinongoda kubudirana pachena zuva rekutanga. Anditi kana munhu asingadi anongosiya hake than kurwadzisa munhu wakutaura secret imba yatsvuka chin'ai. Okay, alright, it's okay. Rega ndingobayira, ngatimboonai masubs comments tinenge tichitaura tese. Alright, thank you. Alright. Saka Tete, pataurwa nyaya yekuti nyaya yanga ichipisa ndeyekuti mukadzi anogona kuita mwana mumba, oita mwana nevanhu nemumwe munhu, then obva azowanikwa neumwe munhu, but orega kuudza munhu anenge amuroora kuti shamwari, mwana uyu wauri kuona hasi mwana wako, ende anogona kutosvika murufu nenyaya iyoyo. What do you think nenyaya yemasecrets akadai? Murume vanenge varionana nemurume ane mwana wake kudhara here kana kuti asina? Alright, munenge maonana musina, and then in the process munhu ozosvika paanoita pamuviri, kana kuti anokutizira ane pamuviri peumwe munhu rume, asi otizira iwewe achitoziva kuti mimba haisi yako. Sorry boss, I'm very sorry. Thank you. Saka munoionawo sei iyo Tete? Pakagodza. Because kana nechemwoyo uchiziya hako kuti ndizvo zvamuri kutaura izvi, it's difficult. It's very difficult. Kuti you know, sometimes it's difficult. You can't judge my circumstances evanhu anditi. Yes. Why aita zvaaita izvozvo, I wouldn't know, but zvinenge zvisina kana kutonaka. You know, pane kutoti munhu wacho ungotaura maparents ake kutoti aida ndiziye, pane kuti uende unonenedzera munhu asiriye uchiziya zvako nechemwoyo kuti haaziriye. Anditi mapabasa. Saka macircumstances evanhu anosiyana siyana. Why munhu aita zvaaita izvozvo, but inini opinion yangu noti mumwe munhu zvinenge zvisina kunaka. I don't think so. Zvinenge zvisina kunaka kuti uende kunonenedzera munhu asiriye, because zvikazodiscoverwa kumberi uku kana kuti ukazofa nazvo zvinenge zvisina kunaka chete. Zvinenge zvisina. Asi right, I'm not judging anybody. Kujudge my circumstances evanhu in life akasiyana, but inini maombi hazvidi kuzojudge. So guys, tichiri panapa, I just want to introduce this wonderful lady. Ndasina unatsova introduce zviri formal. Vanonzi ivo Rosaria M. So please subscribe to her YouTube channel. She's a music promoter. Nevasingavazive, she's a music promoter. Also, kana kune vanozva vanonzi Yondo Sister. Vanozva Yondo Sister, ndo manager waYondo Sister tours avanoita kuEurope. Aniti, ndo vano manager, ndo organizer. She's a wonderful lady. She's doing a great job with her husband. So kuchannel kwavo maartist munonopiwa knowledge yakakwana, vanotaura about management, vanotaura zvakawanda. So guys, please, kana une phone yako padhuze une gadget, I kindly ask you to please, izvozvika tripa show, just go and subscribe to her channel. Anditi, kana kuti chingopedza show yedu, please subscribe to her channel. She's a wonderful lady. Also, I want to thank her because she's working with health sector. She's a very busy lady, but Murungoona, she's supporting us. She's one busy person
but family channel, she's always here supporting us. Thank you very much. Thank you very much, Tete, for supporting us. Family Hedu is not Tete. Yeah. That, yeah. So nyaya panapa Vazukuru, what do you think? What do you think nenyaya panapa? Kana pane vamwe futi vada kupinda mustudio, link redu ndo randakuisa panapa. Anditi ndise link panapa. Everyone is welcome to come through. We are in studio. Tozotaura, tozoshandira pamwe. Tite mushandira pamwe Vazukuru. Munoda kuti ndibvere ndipo vamwe chance kuti amuna kwa muri kuenda. aishi ndandati vamwe ndipe vamwe chance ka. Aiwa, imi mukatombobatika sezvizvika totombokushandisai chaizvo because hatizotokuwanai futridi. Oh, all right. Okay. Ndatononoka kumuka kandatobatira pakati because there's no here akuzi kudeta ikoko. Yes. Ataura zvenyu. Yes, Lady Skara. Lady Skara we. Yeah, we are not design. Skara B. Ari kupiko Skara. Aripo ndaisa link up. So nyaya iri kutsviriridza panapa nhasika ndeyekuti sei vakadzi vachichengeta masecret. So we have discovered kuti vakadzi vazhinji they are saying varume vanotyisa kuudza because kana ndandatori marriage inogona kungopera. Inogona kungoudzwa kuti zvapera. Yeah. So it's far better kutogara nesecret yangu than kukuudza secret yekuti babayo nini uyu sarudzai wamuri kuona wekutanga chimwana chedu chekutanga ichi ndakauya nacho chiri mimba panapa haasi mwana wenyu. So ladies, so zvazotaurwa nevazukuru vangu vanga vachikomenta vataura vakati hanzi zviri tori nani utotora secret iyoyo to the grave. Ndo zvataurwa nevamwe. All right, Scar. So what do you think? Hanzi vamwe vari kutaura pari kuitika mixed feeling tete. Vamwe vari kutaura vachiti zoni isusu tiri kuda kutoziva vanhurume vari kuti nini ndiri kuda kutoziva ndiudze kutoti iwewo mwana uyu haasi wangu ndowokwamoyo. But vakadzi vari kuti aiwa ko ndikakuudza unozozviita next. Ndikakuudza kaimba yatoparara. Saka ininiwo nekuda dignity nekuda imba yangu ndakutongoita sweep under the carpet. Ndosaka ndataura sekuru kuti chi you cannot judge my circumstances evanhu. Anditi maybe zvinenge zvakamuendesa ikoko ina ndiri kungotaura in general. Zvinenge zvakamuendesa ikoko kutizira pamwe kwaaigara maybe kwakune nhamo oro kwauna step mother life yake inga isiri okay. Saka way yake was way out maybe kwakuri kutizira. Saka ndiri kuti circumstances dzevanhu you cannot judge completely kuti izvi zviri wrong kana kuti zvakaitirwei. You don't know circumstances yemunhu yazoita kuti aite izvozvo. Aite zvaaita. So you don't know. Saka kuroti but zvine zvakuroti zvoni munhu uyu ari kuita it's a tingaiti chi inenge iri way out escape way out kai yekuti akutoescape situation but hapana love. I don't know zvangu izvozvo ndisisajudge again nekuti circumstances dzevanhu dzinosiyana. Anditi nekuti anenge atopinda imomo mumarriage macho saka pamwe akutongoona kutoti zvichamudestroya imba yake akatanga kutaura zvinhu. Yes. Anditi mazvionesesa but encourage kuti no zvinhu zvakanaka. No, it's not nice obviously. Hazvina kunaka nekuti mumwe wako akazozviita find out it's heartbreaking. It's so heartbreaking. Saka sezvambenge zvitaurwa nevamwe zvezvo kuti sometimes vanhu vanofanira kuita honest relationship from the beginning. Anditi but chinenge chaita kuti munhu atizire ozononenedzera mumwe munhu you don't know kwaabva uko. Saka kujaja munhu zvinonetsa kuti you can't just judge an individual.
Yeah, you can't. You can't. You Nekuti auziye life yemunhu, auziye kukura kwemunhu. Yeah. Saka if you go out there and just judge munhu, ipo paye, it's not nice. Yeah, But hazvina hazvo kunaka as well. yeah, but inzwai tete kamubvunzo wauya. Yes, tete Sally, welcome to this live streaming Takatandara Hedu number 2. Handiti? Right, ndambotaura ndikati manga musati mauya live streaming edu anenge achinzi Takatandara Hedu Nevazukuru. So chaanenge achingoita anenge ane manumber. So yesterday we started with number 1, today is number 2. We are going to do this live streaming kusvika 100 achingonzi Takatandara Hedu Nevazukuru. Kusvika vanhu board ratinoshanda naro riri kutibatsira mapartners edu kusvika azotiudza kuti tichiita zvipi. Inzwai vazukuru, this channel is not my channel. Inini I might be the face of Saint TV, but this is not my channel. That's why mukacheka palogo peduka hapasina kunyorwa unzi Uncle Saint Steven, panzi Saint TV, meaning kuti we are a family, Saint family. Handiti? Kana ndazoita yangu ndichakudzai vazukuru. Handiti? Thanks Tete Sally for joining us. Hanzi inzwai mubvunzo Tete Rosaria. Hanzi na Charlotte Moyo, hanzi Tete ungatiza nhamo yacho uchinoshandisa mumwe here? Kwete, that's why ndataura kuti aina handikwanise kujaja munhu. Handikwanise to judge anybody. Anditi ndiri kuita generalize. Ndataura from the beginning kuti kubva pekutotanga hazvina kunaka kuti utore nhumbu yemumwe munhu uchinopa mumwe munhu, knowing uchitoziva kuti this is what you are doing. Zvakatoipa from the word go. Anditika, but ndotaura kune vamwe vanhu vandisingazive, because these people vari kunzoko I don't know them. Saka I cannot judge situation yemunhu ega ega kuti ndingouya apa ndichiita condemn vanhu ndisingavazivi. Does that make sense? Asi handina kuti chinhu chakanaka at all. No, hachitombori chinhu chakanaka chekuti you go deliberately anditi uchinoita chinhu uchiziva kuti chinhu ichika hachina kana kutombonaka. It's not something chiri nice to do. Hazvina kutombodanaka kuti udari kune mwana womumwe munhu. Alright, because yes. So tiri papo futi kateteka. Alright, ngatimbonza kuti Lady Scar ati chi. Hanzi na Lady Scar, inini hangu anko ndofunga kuti dzimwe secret nyora mudhayari tozoverenga panhamo wafa. Tozoverenga panhamo wafa. And because now kuziti pufu musha unoparara. Zvakangogonekwa na Jed na Will Smith entanglement chete. Ndo zvataurwa naScar, hanzi na Lady Scar. Guys, let's subscribe. Also, let's subscribe to Lady Scar B ane channel yake. Let's go and subscribe. Kusalis World, let's go and subscribe. Ini ndinisekuru ndotokudzai vazukuru kunonakidza. Handiti? So hanzi na Lady Scar mainzwa nyaya ngoma ndiyo. Hanzi ngatiore mumadhayari vanhukadzi. At least chokwadi chozosara hachona. Chokwadi tisaende nacho kuguva. Hanzi ngachizosara chichizivikana asi wewe watandadza. Oh God. What are your last breath? What do you think diary ataura? Good. Ndizikati. Okozoti imwe hanzi. All right, Tete Sally, thank you very much. Thank you very much for coming through. And Tete Sally, inzwai Tete imwe manje. Ndangati chimbotaura ndikati munhu unogona kudanana, alright, kuroora mukadzi. Handiti? Unorora mukadzi anenge anenge akambodanana necousin brother yako. Iwe usingazvizive kuti vakambodanana. Ene mukadzi, the moment pamune makudanana akazviziva chete kuti that ex-boyfriend yake is your cousin brother, kana kuti muzukuru wako, iye haakuudzi.
then moita move on. Cousin brother yako ichitoziva kutoti hai inini nemukadzi wekazi yangu ka takambodanana tikaita zvatakaitirana. Zvine zvakamira sei tete musi waunozozviziva? Because hapana pambonyorwa zvikanzi rina manyanga riputirwe. Ndobva zvakozoita kuti wazviziva kuti aiwa kazi wangu na madam wangu wakadanana, sisu na madam wangu tatorine 5 years tiri mumba. Sekuru, muma relationship kuve murume nemukadzi sometimes kubudirana pachena kutaurirana from the beginning zvambotaurwa nemumwe munhu uye zvinhu zvakanaka stereki. Andiziye kuti vanhu vanoti kusabudidzirana pachena, especially kana pane marelationship hama nehama. It's a bad, it's toxic. It's toxic zvinhu zvakadaro zvikasabudiswa pachena. Yes. Anditi because zvakuinvolve family. So I think vanhu vasati vaenda further nemasituations akadai kuti vazoita vakadzi nevarume kugara mudzimba vese zvichiinvolve hama. It's a dangerous move. Anditi zvichaunza ruvengo mufamily ichagara for ameno magenerations to come. Ndo zvamunenge muchida here kana kuti kuroorana kuumba ukama. Anditi ndizvo because kutaurirana chokwadi ipo izvi kana kune chinhu chinoparadzanisa vanhu, kana kune munhu anogona kuti vanhu vasanzwanane kana mabhururu vanga vakakura vese, mukoma nemunina, sekuru natete, akadzi, mukadzi. Mukadzi can make us munoziva kuti inini mufana wangu takakura tese. Kura nemudzimai nemukadzi nemunin'ina wangu ndakadiscover kuti taiva nebondi yatakanga tiinayo. But zuva rakazorora uyo achiroora pakabva patanga ngoita bondi riya rakatanga kungokanganisika so ndakabva ndatodzidza kuti mudzimai munhu anonzi munhukadzi iye pachake akashayiwa wisdom, mudzimai akashayiwa wisdom, instead of kuvakiridza vanhu unogona kutopinda mumusha wevanhu ukaparadza mataura enyu, unogona kutopinda mumusha ukaparadza vanhu. Welcome back. Thanks very much for coming through. Thank you, Sekuru. Sorry for yanga ichiita chimboko pano. Ndavaona tete, how are you? Ndiri nani, how are you mwanangu? Ndeipi yako? Ndafara tete kumuona, ndafara. Ndafara nenyuwo zvewe. Yeah. I think tete. Thank you. Tete, I think this lady mufana wezoshanda naye futhi. She's a wonderful person. Right. Yeah. She's venturing mu comedy industry. She's a comedy. She's very funny. So that tine time katatomboti zukuru wangu Shai chimbotiratidza zvaunoita munonakira. Vari kupi izvozvi? Shai. Yeah, she's in the Victoria Falls. Victoria Falls. Yeah. Okay. Yeah. Ameno chichiruit can network. Shai, can you hear us? Rundins where Shai? Sekuru. Ndakuzwa. Ndikumunzwa Sekuru. All right, good. Ngoma ndio ndakumona. Bo. All right. Inzwa zvataurwa na Plaxidis. Vapedza here tete. All right, taura tinzwa. Taura tinzwa. Vakadzi tinoshuta mafirimu isusu. All right. Vakadzi tinoshuta mafirimu.
Nyaya iripo sekuru ndeyekuti kana watoziva kuti apa ndasanganisa vanhu chingobva waregera zvacho. Sobva watoregera zvachose sekuru. All right. Chimbobva watoregera zvachose nekuti nyaya yokuti utange kusanganisa vanhu iyi inopa maproblems sekuru. Yeah, sifuna uzwaona amaproblem. Inopa maproblems. Chimbobva waregera zvachose kozi nyaya iripo sekuru ndeyekuti kusanganisa vanhu akutomboite zvachose unenge waakutochera makuva ipapo. Pane pamwe pasekuru paunongoona waungorambwa uchiti girlfriend wangu handizivi kuti chakaitika chiita ingowirirana asi ameno chakazoitika. Right. Munhu anenge adiscover kuti ndabika mbodza. All right. Saka kana waona kuti wabika mbodza you avoid zvinhu izvozvo sekuru ungobva uhle uyekele vhele pachindevere. Hai, khuluma isindebele. Kozi unenge uchitya dzimwe nguva kuti unozonzi uridze. Ita uchimixa nechindevere muzukuru. Ungabona kuti wena all right sekulu. Ungabona ukuthi wena suhlanganisa abantu abangu-200 wothi uyekele ngoba uyabusubona ukuthi lapha supheka imboza. Don't give any explanation. Unongonzwe ngawo makadzi tagara tiri matsotsi hapana chatinokonewa isusu. Yebo. Saka nyaya iripo ndeyekuti vawaregera kozi vanhu vanokuvadzana. And the other thing sekuru, kunyora mudhari inumber 1 yataura ladies kara iya. Kozi mukanyora mudhari sekuru mwana anodawo kutoziva baba vake. Sekuru engene watoona kuti apa ndapinda. Saka nyaya iripo ndeyekuti kana ndatopinda kana ndoda kuroorwawo kwandabva kure uku ndichingodisappoint. Saka kana watopinda kana nenhumbu iyoyo isiri yemuchinda iyoyo waukudana nayo ka waita chitsotsi chako watoti mwana ndewako unotongofanira kushinga. Musi waunoona kuti ndakupanyora mudhari mwana aende kuna baba vake pane kuenda muguva. Kuenda muguva nezviri hazvitomboite zvachose. But hey, unenge watoshandisa umwe munhu kutenga manebi. Munhu mwana asiri wako zvakarwadza zvinorwadza. Hey. Saka ndinoshuta mafirimu. So what are you saying? Uri kuti kutaura chokwadi kuri nani pane kuti ndozomirira ndachererwa? But best plan ndeyekuregera sekuru. Kozi sekuru nyaya dzekusanganisa vanhu idzi dzinotyisa idzi. Kozi mumwe musi munhu unogona kuroorwa nemhendo munhu akatakura mwana akaenda naye kuDN test unouya uchiurayiwa. Kazi ndiudze kamuzukuru. Ndiudzei kuti zvoni iro dhayari rakona mune muchirichengetera kupi? Ndiani anogona kuchengeta dhayari rine mashoko ane pfimbi yemashoko akarema kudaro? And unopinda busy sekuru and munhu wewe unenge wakutomunamata akachengeta dhayari. Nekuti anenge achiti akakuudza kuti left unototi left. Kozi unonge uchitya kuti achabvisa dhayari zvisati ndafa munhu. Saka apa unonge wakuto mujere wakapfeka dzako hembe. Ende chinorwadza nyaya iripo sekuru. Kana riri mumba mako dhayari riya futi chimwe chinorwadza ka chero ukanzi wewe wakwenda kumusha zvora kuti dhayari iri ukarikanganwa mumba munosara baba vaivai machi. Unoita seuchajamba mubhazi. Dhayari rinotoita mwana. Unotoudza murume ndikuenda 1 week kumusha after 2 days wadzoka kozi unenge uchifunga kuti ndakasiya mavhi11 kumba. Ende ndamasiya nemunhu asingafani maona. Sekuru pakaoma nyaya. Best plan ndeyekuti ukangoona chete kuti iwe wamitiswa nemunhu nhumba isiri yake chingobva wangomuudza kuti shamwari apa ndanga ndichichita
ndatoti nhumba asi haisiri yako amene kuti unoda here kukontinya uchindida kutotendeka dzimwe nguva kwakakosha sekuru. Yeah, that's very Kana true. achikuda anogona kukuda munhu zvakadaro. Kwazoti Achiziva kuti tiri kuita mwana asiri wedu. Kwazoti chimwe chinhu chinonetsa ndechekuti kana wanga uchidana nehama yangu yagara tinoenda kumusha anombouya pamba pedu, maybe ndozozizwa after 4 years or 5 years kuti zoni tangata wakambodanana nakazi. Ndinoenda kufunga futi kuti saka pese kazini yangu paiuya panapa anga asingauye zoona inini ka aitouya zoona iwewe. Aiwa, ipapo sekuru, ipapo manje ndo pachatidzidzisa kuti ipapo sekuru panofanira kutidzidzisa kudzikama. Vakadzi hatina kudzikama. Izvozvo zvouzopedzisira kutosanganisa uchidanana nevanhu 2. Tofanira kudzikama titi hlo savhara zipo. Kozi nyaya iripo ndeyekuti kuzosanganisa vanhu apa ndo pasina kururama sekuru. Iwewe unenge uchizviitire izvere izvozvo zvokusanganisa vanhu vari 2 iwewe. Dzikamai vakadzi atiitei order. Kozi tine system yokuti kungozara pese serunyemba. Aiwa, hazvisirizo. Nyaya iripo ndeyekuti vakadzi timbomirai kushuta mafirimu kudanana nevanhu 1 family. Mvere vakadzi vanozvida izvozvo, pakawanda patoona izvozvo. Ende hazviko kuvakadzi nevarume. Nemunozvida. Inzwa kamuzukuru, ndakambobvunza kuti vanozviitirei vazukuru vangu. Ndiri sekuru wevanhu kai. Nyaya dzachona ndodziudzwa dzese. So ndakambobvunza kuti sei muchiti kana tanga tichidanana naShai muzukuru wangu. Handiti, why is it kana tikarambana ndakuda kunotsvaga shamwari yaShai? Why? Apa unenge uchida undifixa kakundiwachisa. Kozi iwe unenge uchinyatsoziva kuti munhu hausi kumuda ka. And imwe problem vakadzi tine problem sekuru. Mundinzwisise. Kana ukaita problem, don't share your problems with your friends. Kozi friend yako chainozoita ka kutongoita macorrections. Iwewe unenge uchiita mamistakes ako macorrections lekuru macorrections makamboona munhu achirasa macorrections kuchikoro. Ko iwe unotora maweaknesses ako uchiudza friend yako tazoita ichi izvi neizvi. Saka sekuru substitute inotamba bhora. Hapana munhu anotamba bhora sesubstitute. Mamwe maplayers anogona kutamba 60 minutes. Angachiona bhora rese 60 minutes substitute angachiona bhora rese. Then iwewe ukatopinda 30 minutes unomeka sure kuti unoda kuvhara mbiri yese iya ye 60 minutes. Saka nyaya iripo ndeyekuti usatambe nesubstitute. Substitute yakapenga. Mbiri inovharika sekuru. Saka vakadzi chimbomirai mapanisi. Mbiri yese inovharika ye 60 minutes, 30 minutes ziya. Dzinenge dzatoita mbiri wozongonzwa kana commentator atochinja nekutaura wakunzwa kutoti pazopinda Charlotte moyo iro gobhora go 60 minutes iya musango yese. Pakatova sekuru. Hawazotinakidza ngoeza. Saka be very careful about my substitute. Nesoko vava. Ndoti tetero vakupindure usatopesa that statement muzukuru wangu. Hanzvadzi yangu tetero ndoda kuti vabva wapindura zvawataura nyaya yasubstitute muri kunzwawo sei tete. Hanzi substitute ka hanzi akapinda muground anomeka sure kuti agowesa abuda asina kugowesa. Ari kutaura chokwadi mwanangu. Ari kutaura chokwadi. Nekuti mafriends ka ari kutaura iwayo. Anokwanisa kudestroya like that. Anditi? Yes. Saka vanhu vanongoti kungoita ukakungwara. Zvaataura izvozvo. Aya. Hande tinzwe. Watsikirwa. Hanzi natete zvawataura ndizvo. Hande naye. Ndakubata muromo uchitaura something.
Saka nyaya iripo sekuru ndeyekuti vasikana we get pane amwe machallenges akaoma. Ndakutaurira kusaidhi yevasikana ndichatauri kuvarume. Unongozonzi muneighbor wako wakutorera murume kana kuti mukadzi. Nemi varume futi mune problem yokutaura nyaya dzenyu kune mafriend enyu. Kana kukumana nabanini vana sekuru vane uchiva. Because anzi no one can destroy you. Munhu ari next to you ndiye anokudestroya sekuru. Saka nyaya iripo ndeyekuti that's why uchiona kuti nyange uchida counseling you go far away sekuru. Like inini ndogona ndichida counseling ndoenda kuna tete vari kure apa. Chandinoziva tete havafe vakaita substitute padhuze pangu apa. Asi ndikaenda kunext door kuti ndine problem kumba kwangu. Saka ndinge ndagara ndatoziva kuti substitute yakatotarisa mechi. Anytime substitute inogona kuwesa. Saka be very careful. Kana uchida kugadziririra zvinhu zvako enda kure. In area. Wobva bisa anonza ni keep up against. Saka and iwewe wanga uchitamba dzimwe nguva watyoka negumbo mufield imomo. Kana tichitaura kutyoka negumbo unogona kumbe wamira nguva yakaoma munhu akaromboka chichi. Mumwe munhu angozongowana mazimota mazicruiser ongotongozonzi gobhora. Iwewe watyoka gumbo hauchaverengwe 6 minutes ya. Saka be very careful. Be very careful sekuru both ladies and men. Be very careful wokuudza maproblems ako. Saka nyaya iripo ndeyekuti dzimwe nguva munenge muchifunga kuti vakambodanana, dzimwe nguva vanotodanana arimo mumba cause every time. Like inini for example ndaive neshamwari yangu kubasa. Shamwari yangu aitoti akangoita problem aiudza umwe mukomana taishanda naye shefu kubasa. Achimunyaradza achinyarara usachemedzwe. Kusvika vakutanga pamachati kana akachemedzwa so vakangogara tikagara tese mukitchen tichidya tiri staff. Akachemedzwa vaishanda vese nemurume nashefu nemukadzi. Akachemedzwa anosenda message don't cry wipe your tears. Vakatogara patebhuru vese papa WhatsApp ipapo. Saka nyaya yekuti ukangoona mumwe wako achismaila padhuze muri mumba mutorere foni kuti ndoda kuona kuti usmaile. Kozi unogona kuita bamini mumba nabhudhi kana kuti muzukuru. Iwe uri busy uri kuchema muzukuru ari kunyaradza mukadzi wako paWhatsApp. Nyararai mbuya musacheme pukutai musodzi. Imo vachipukutisana musodzi vari kubhonda. Saka dzimwe nguva pakaoma tiri kuparadzwa nehama dzedu mafriends nehama dzedu. Saka be very careful. Apa paWhatsApp apa. PaWhatsApp sekuru apana umira mushe zvase. Technology tinoida yeduka. Apana umira mushe sekuru paWhatsApp. Mauwani. Saka unonge wakangogara iwe uchiti mukadzi wangu ndamuchemedza ari kunyaradzwa nemuzukuru pasaidi. Nyararai mbuya pukutai musodzi. Iwe usati wambozvitaura izvozvo. Nezuro taitaura nyaya yekunyengerera. Muzukuru ari kunyengerera mukadzi wawo sikunyengerera. Saka varumeka itai mushe koko. Tanyengerera vakadzi nevazukuru. Ndafara kungete muzukuru wangu waswabva wapinda. Wasiwe makomedi. Welcome to the show. Show yedu inonzi Takatandara Hedu Nevazukuru. Iri number 2. Wasu? Uri kundinzwa? Uri kundinzwa here Wasu? Wasu mzukuru? Wasu? Uri kundinzwa? Uri kunzwa here Wasu? Sekuru maswera sei? Ndaswera, waswera sei mzukuru? Ya ndichanda wakunzwa? Ndaona notification but ndanonoka kuuya manje ndanimbori busy ne something otherwise muri sei? Ati right, ari sei mzukuru wangu ari paside newo. Sekuru murundinzwa here? Ndiri kukunzwa.
chimbobvisa maningi. Chimbobvisa murundinzwa here. Chimbodisconnecta. Bvisa ma hands free. Ya ndiri kunzwa hai. Bvisa ma hands free. Ndaswera zvokuti uri sei? Hadi right. Taura tiri kukunzwa. Ya ndabvisa. Aswera. Waswera sei muzukuru? Wakutinzwa here? Ya ndatinda kunzwa zvakafurikira. All right. Wakutinzwa? Saka hati right. So anonzi Wasu Comedy. Let's go and subscribe to his channel as well. He's a YouTuber. He's a comedian. So let's go and subscribe ku Wasu handiti. Arise muzukuru wangu ari padhuze newe, muti aswedere padhuze, toda unatsotitaure nemi muri 2. Nyaya yedu yatiri nayo panapa. Mumba umo mune rudo, ndo zvandinokurudzira vazukuru mese muri kuona muri panapa. Itai sezvinoita Wasu nemudzimai wake, ndinodada navo. Aiwa, zvinokurudzirwa chokwadi. Dananai mudzimba umu, kwete kungoita vanhu munomarana secats and dogs. Welcome to the show muzukuru wangu mai Wasu. Muri sei? Mai Wasu makadini? Hameno zvinhu zviri kuitika. Wasu haisi kunatsonzwika. Alright, ngatipfuurire hedu mberi. Uri kutova kudini nyaya yatinayo Wasu panapa? Tanzwa sekuru, tanzwa, tiri kuteerera. Yes. Contribution yenyu. Hanzi nacharisma handi hanzi pamberi nekudanana. Imunyango mukasataura yenyuka, mukangosataura mukangove mustudio ka, makangodaro ndinokutenderai. Muchingopawo example kune vamwe vari kunzoko. Network inenge iri kunetsa, ora ndichajoina futi mama. All right. Ayo, zvinotendwa izvo, zvinotendwa. Ndofunga mangoroona rudo rwachona kuti ruri kupisa. Rwakapetwa segubeze. Yes. Ndozvandinokurudzira. Inini sasekuru vevanhu, indinovenga vanhu vanongo vasinganzwanani. Itowo kana muri paYouTube, pindai mese paYouTube ipapo. Kana muri paWhatsApp, foni yauyu ngaibatwe nauyu tichipindura tese mameseji achona. Kwete kuita vanhu vanenge vachingomarana mudzimba. Inini ndotoshaya kuti vazukuru vangu vakaoma musoro wakadaro. Ndinoda vanhu vanodanana zvisingaite. Ndinovenga, inini kana ndirinika ndinovenga vanhu vanongomarana vazukuru. Manzwa? So thank you very much for coming through. We really appreciate zvamuri kuita ipapo nemudzimai wako. I believe kuti vazukuru vangu vamwe vaonawo vanoonawo zvinoitwa mumabedroom evamwe kuti aiwa muite cats and dogs. Itaiwo solo namutsai. Romeo and Juliet. Ndo zvinoteterwa izvozvo. Thank you very much. Handei nayo nyaya yedu. Tete muri kuti kudi? Hanzi nacharisma handi hanzi pamberi nekudanana Wasu. Thank you very much. Hanzi na TK. Tisu anhu acho ana Wasu. Boy here Wasu notamba here. Hanzi Wasu zviri kudii. Right. Tipei kumakomenti kuti munofungei naWasu wambouya mustudio. Tipei kumakomenti. Let's go and subscribe also to his channel. Handiti ane channel yakanzi Wasu Comedy. Pane imwe yandachitoona makusenanawa yebhegi achida kupa mupanho wake here wanga achida kupa bhegi. Go and watch that one. Inonakidza. Okay. Back to you Tete. Tete Rosa and Shailet muzukuru wangu. Tanga tichitaura nenyaya yekuti sekuru masubstitute. Sorry Tete. It's okay. Saka nyaya iripo Tete ndeyekuti
isusu vana vemazuva ano tine problem yekuti takuda kushaya maproblems edu nemafriends. Yes. And iyo nyaya mataura yokuti inoitiwa vana, unotongowana kuti vabereki maybe tete vako kana mai vako havazvizivi kuti iwo wakaendesa nhumbu kumukomana isiri yake, Yes. but unotoudza friend. And Yes. musi friend yaanoona kuti masimudzirwa naMwari nemurume iyoyo, anotomeka sure kuti achashandisa izvozvo kukudestroy. Yes. Saka zviri nani uudzewo vabereki, maybe vabereki they can advise you better pane kuudza shamwari, because shamwari inokudestroya. Woudzawo mai vako kana tete kuti tete pane nyaya yakadai yakadai, asi mukomana ndomuda hangu. Saka tete vanogona kana vari tete vari honest kana mai vari honest vanogona kuudza kuti mwanangu iwewe wakamesa wega. Saka nyaya iripo ndeyekuti udza mukomana chokwadi kuti shamwari ini ndaikuchita asi nhumbu yandinayo iyi haisiri yako. Kana mukomana achikuregerera anokuregerera, kana asingakuregerere ndizvo izvozvo. Kozi pane mamwe masituation tete atinosangana nawo ekuti wakambodanana nemunhu uri mhandara, womitiswa nemumwe, hoho munhu yavo kuramwa woti wakandichita. Gare gare pakufamba unozonzwa kuti vanhu ivavo vakazodanana futi vakachata vakaita musha. But panenge pari nechokwadi chekuti mwanayo haasi wepapo. Pane kuti iwe uite chitsotsi, kozi chitsotsi hachibhadhare, kozi guilty conscious inotouraya iwewe muridzi, unenge usina runyararo pawakagara ipapo. Saka ladies be very careful. Pazvimwe zvinhu zvimwe kune zvimwe zvinhu zvinovanzwa like my boyfriend asina maV11, not izvi zvine maV11 zvazvivanzwa izvo. Be very careful ladies. Zvinokuparadzira upenyu hwako, kozi zvikazozivikana ka zvinenge zvakutomesa zvisingaite. Ndatenda hangu tete. Avo vapinda mustudio kamuzukuru wangu Shai nemitete tete Rosaria vanonzi mukoma Eston. vari kuchano uko, vari kudhuza mitete, vari ku-UK ikoko. Okay. Takasimba makadini. Tiripo zvedu. Ndamboya zvangu ndikangoti ndikuye zvangu ne2 cents dzangu nyaya iri panapa nhasi. Nyaya yakaoma chaizvo. Yes, hatiusenzi dzenyu dziri kuiwa. Ndingambobata mbichana zvataurwa nemwana wangu chokuti I think ataura a very valid say yekuti kana uchitaura nana tete vako nemaparents ako, it's always because maparents vanhu vanoda kuvaka, vanoda the best out of you than shamwari. Anditi nekuti maparents nana tete vanhu vanokuda kuti uchengete musha wako. Anditi ka saka advice yavachakupa iwewe will always advise it best for you, because hakuna mubereki anoda kuona mwana wake achitambura. Hakuna. Saka izvi zvokuti vanhu vanoti wo shamwari yangu ichandiudza zvakati, shamwari yangu, mashamwari aya vakadestroya zvinhu zvevanhu zvakawanda. Ukaenda kune maparents ako, kuna tete sezvataurwa zvezvi, maparents vanokuvaka nekuti vari kuda kuti life yako iite good kumberi uko. Saka inini I agree izvozvo zvokuti inoenda kuna natete nechokwadi, ende kuna maparents ako nechokwadi, and they will always give you a good advice. Yeah, that's very true. That's very true. Yeah. Some mukoma okay, umo munhu ari kundibvunza Simba Moyo hanzi anonzi sekuru, vanonzi mukoma here kana kuti muzukuru wenyu? Right, ndimukoma but vakasvika pavakazvisubmita vakati aiwaka iwewo zvawave sekuru wevanhu nenuwo ndavewo muzukuru, but practically he is my elder brother, handiti? But I respect him very much, kundirespectawo.
ndinotanga nekuti kotete kasi makanete here kwakasirudivhini kuri kushungurudza here kuportsmouth uko. Yes, ndandiri pashift yesterday saka ndakaneta saka ndandichimboita DIY handiti munoziva zvokunge usiri kumba izvi zvinonetsa saka munozwa kuti muzukuru wangu Eston, I'm very happy kuva naTete because she's a very busy somebody. Izvezvi she can be on call anytime. But now time yekuva nesu mustudio. I'm greatly humble. muchiri paportsmouth here apa? ndipo ndipapo. Ndichadriver one day kuuya tiri pabournemouth apa. Okay. Hanzvadzi yangu yazondinakidza hanzi sabhu akaipisisa. Hanzi chi? Hanzi sabhu. Masabhu hanzi anokonzeresa. Sabhu hanzi anogona kutogohwesa iwo waswera uchitamba 70 minutes ka. Uchiroya bhosangu. So kudii nayo yemasabhu? Yemasabhu yakaoma tiri kunyepurana, but ini zvangu 2 cents yangu yakati nayo ndeyekuti munoziva kuti kana tiri murudomo kana mukadzi ava nesiri yakadai so ungaite sei wotobvumo zviripo because ndopawachazita sei wotongochengeta mwana wachona wotongoona kuti woita sei. Saka because takada kuzoongorora ka isusu mafirst born isusu pamwe vana baba vatoti baba havasi baba vedu. Saka ndezvongobvuma kuna Mwari kuti ano ndozvakapiwa. Mafirst born muri pamahwara. Ayo, isengese first born onza nyaya mataura kaka yatondichungurudza mwoyo mangu kuti vana sure ndataka kuona vaning'ina vangu hanzvadzi dzangu ndakatanga kukombeya sekuru muri kuninzwa inini zvataurwa zvangu nemwana wangu musikana. I think that's what I need to emphasize more. Ndizvokuti even ini murume wangu anogara achitaura aitaura nyaya yemafriends iyoyo aitaura kuti mafriends are never usati best friend yangu because you don't know. Asi chandinongotaura as mai as ambuya handiti munoziva kuti ndevazukuru tu munoziziva sekuru. Mai nambuya I will always say kana mwana wako ane problem should always kuuya kwamuri maparents nanatete otaura chokwadi kwavari because ndo vanhu vachamupa the best advice in life. Nekuti any parent anoda kuona success yemwana wake havadi kuona success yemwana wavo ichidestroya. That's true. He says there's nothing called a friend. Saka kana une problem, especially kana une problem yemumba, enda unoona sekuru. Vana tete, not shamwari. Shamwari does not need. Shamwari, because onaika shamwari can be your replacement. That's true. Maona, ende panotyisa ka tine macases akawanda ekuti
shamwari inozonzi yaita mwana nemudzimai wako kana kuti nemurume wako. Macases akawanda. Ende tine macases akawanda ekuti mainini vanogona kuzotoita mwana nabamukuru muri mese mumba imomo. Uncle Saint papa pane saying inonzi kana mukadzi achichema hanzi ndo paari most vulnerable because my emotions ake ari vakadzi vanhu vanoda kudiwa saka nguva yaanokashungurudzika yaiyachi vakawana murume anonge vati achiasofta ndokuenda kwaita mukadzi ikoko hariri kunyepa. And hamusi kunyepa mukomaka. Inini from experience, this is what I did rimwe gore. One day, that was around 2005, 2006 or 2007. I was driving. Ndichidriver, it was during the night, and pandaifamba napo, I remember very well. Panga pakaita ungati pakasango mbichana. And I was surprised because ndakabva ndaona mumwe musikana kana kuti mudzimai aifamba panzvimbo iyoyo yandanga ndisingatarisire kuti kuma 10 kunoku ndingaone munhu wechidzimai, not even wechirume handiti, but ndakaona munhu wechidzimai achifamba panzvimbo iyoyo. So this is what I did. Ndakabva ndafunga kuti no, munhu uyu obvious she's in trouble. I decided to stop and I was alone in the car. Ndamira ndakabva ndamubvunza, ndichingomira akabva atomhanyawo pamotikari. Ndobva ndamubvunza kuti une problem, and she was already crying. Achichema ndo andabvunza kuti what's the problem? Alright, pinda mumotikari. Because patanga tiri ndanga ndakutotya kuti tikaramba takamira we can be attacked nevanhu vanobva musango. Handiti? So tapen ndezvokuti ndakatanga kudrive and she was sitting ari back seat achichema. Ndobva ndadecide kufamba ndo ndaenda panga pakachena ndo ndamira. Ndobva ndabvunza ndikati unogona kutakura munhu atopara mhosva wari kubva ari kutotiza kutoti ndapara mhosva. Anogona auraya munhu obva azodzoka to senses obva atotanga kutochema kutoti ndauraya munhu. It happens. So ndakabva ndafumubvunza kuti ndeipi nyaya yandakaudzwa ipapo manje. Ndakabva ndaona kuti varume tiri pama1 kwabatanzi murume wangu zvino obva ndatoona kutoti apa patoitawo gepu kapa neniwo futi ndatova nemazuva ndisina kumbopaona apa patovhurika. Seguro nyaya yacho ndeyerimwe zuva tozoipedzisa hedu. Tete taurai. aiwa ndati ndosirawo vamwe anoda kupinda ka. Alright, maita basa singaite tete nekuti. Thank you very much. Okay, thank you. We Thank love you. you so Bye-bye. Bye-bye. Much love. Bye-bye. Thank you. Thank you. Ndinenge ndiri murunde ndiri kumba. Alright. Cambridge nosvika futi. Thank you very much. Thank you Tetero. Ndo vamwe vevanhu vanoshanda nesu kubackground mukaona Send TV ichifamba zvakanaka. Our auntie Tete Rosaria, she's supporting us zvakanyanya. Handiti? So yangu it's a story for another day. Ndichazouya nenyambo dzangu nenyaya dzangu panapa. No, Uncle Stephen, mutaura chokwadi because mukadzi panenge achichema inini handidi kunyepera panochema mukadzi kunoko kutotore secret kawaida musikana unoenda kufuneral like vanoadvertise manewspaper munomu especially vanokafirwa navarume vava vanenge achichema varume vati ndafirwa wongosvika ipapo kuti mafiro wautonyaradza mukadzi waya pakunyaradza mukadzi waya wapinda iwe. Alright. So ipapo zvakazoita ndaimbotitaure nyaya yakuchana zvakazoitika iko payapa yachona inotondidya moyo nanhasi.
chazoipesa umwe musi ngatiipese next weekend nyaya yachona. Nhasi ngatimbopedzisa iyi mundirangaridze kuti zvii zvakazoitika. Asi it's an interesting story zvakaitika nepapo neno ndinotoshaya kuti Ai misekuru. Itaimushe. Indwaikazukuru. Ininika tinoita kuti ndisiyane nevamwe vanhu. I say things ndinotaura zvinhu from experience. Handiwanzoda kutaura nyaya dzandakanzwa kazhinji mumaraini. Ndotoda kutotaura dzangu inini personally kutoti hai inini haisi secret sekuru vari divorced ende pakudivhosa kwavo ndivo vakarambwa. Ndakundedze experience. Ndombrovhunza kasi mamusayasibata basa zvakanaka here sekuru? Ipapo ndakatombotraya kutomboricha x kuti shamwari chindiudzawo kuti zvoni ndaiporora papi kuitira kuti ndikazopinda mune imwe relationship ndisazoite kana ndaitadza kubata mushini zvakanaka wondiudza kuti hashamwari mugalari waitadza kupinda nedhoo chairo chairo wanga usingagone kuridza simbi. Ini ndoitawo malesson. I think ipapo akanditreata zvisiri fair. Aifanira kungondiudza kuti macorrections aunofanira kuita panext relationship yako haufaniri kuita izvi haufaniri kuita izvi, asi handina kuudzwa. Ndo zvimwe zviri kundidelaya kuroora ndinoda kutenda vese vachangoti joina streaming yedu tatanga 2 hours ago. Taitanga around 5 past, handita 5 past 12 Zimbabwean time. Ozvinezvi Zimbabwean time iri kuti izvo 14 past 2. Thanks very much for joining us on today's live streaming. Tiri kufamba nemusoro yenyaya unonzi iwo watapa musoro dingindira ratapa pazuva ranhasi randandakaisapo riri kuti chiko dingindira chaiu chiri kuriziva here dingindira right rakanyorwa yes hanzi why do ladies yes keep secret yes tochengeterei masecret yes so vachangopinda ndichaisa linki ndichaisa link panapa vanoda kuuya mustudio. You are welcome. Studio medu tinogona kupinda tikaita 6 hazvina problem. Ndokutandara kwachona kasekuru nevazukuru. Hande nayo ngoma ndiyo kwauri shai. Sekuru nyaya iripo ndeyekuti masecret sekuru aunenge wakachengeta ano affect the other thing that they can affect in relationship ndeizvi. Kana wakachengeta secret yakadaro you will never enjoy your man also. Ndochokwadi chiripo because tine dzimwe shamwari dzinototiudza kuti ndotori nesecret yangu yandakachengeta ndakambodanana neshamwari yake. Saka pese nyangwe pamunosvika mubedroom you don't enjoy your man because unonge uchifunga kuti ndakamunyepera. Mafeelings anobva aenda musango. Ndechimwe chinhu chino affect. Tisati tasvika uku kumwe kwakawanda. Saka you live in fear. Saka I'm just saying to the ladies, please, masecret ngaachiswa paya, especially muchambotanga usati wabonda, usati waane bond. Because nyaya iripo ndeyekuti ukazobonda ndo paunongozongowa kuita secret because unenge uchitya kuparadzana nemunhu uya. Saka before you bond, isa nyaya yako yese patable, munhu ngaakude wakadaro sekuru. Yes, it's like imimi varume newe munoita basa rekutinyepera dzimwe nguva kuti inini ndinoshanda kupi ndine chichi later on wozongo discover kuti hapana zvaunoita. Saka tiudzei chokwadi kana ndichida ndichizwa ndikudanana nerombe rangu ndikusuke inini. Izvozvo zvinondipa manyawi. Saka regeraiwo kutinyepera varume, hazvisviko kuvakadzi nekuvarume zviriko munotinyeperawo mimi varumewo.
munopfeka mane amwe masikireti avakachengeta, dzimwe nguva munochengeta vana vamakaita muri majaya. Later on you start to say ndakamboita mwana uku. Izvozvo ndozvinozopedzisira takupinda mumamudhu venyaya takabuda nezuro iya. Because ndenge ndichifunga kuti waivanzire nyaya dzako dzese. Gara wangotaura kuti kune mwana ndikude mwana wacho aripo. Dzere ndiudze zvinhu zvako zvese apo zvese uzviise apa ndikude wakadaro. Saka zviri kureva kuti zvoni madirty secrets awa anochengetwa from both sides. Both sides, sekuru varume muno mune masikireti, vakadziwo mune masikireti. Tese tinofanana, kunotofanana kuDubai nekuUK kwese kunotonhora sekuru. Kunotonhora sekuru. Hakuna kunopisa. Oh, temperature imwe chete. Temperature imwe chete sekuru. So nyaya iripo pana tigadzirisanei kuti shamwari iwe taura dzako nenditaure dzangu tiise patebhuru. Kuitira kuti kana pazoshata pane mwasiya dzake ka. Unoti shamwari takambopana tebhuru pano. Iwewe ukasiya dzako. Nigara wangotaura dzako pa kana munhu achikuda wakadaro nemaweakness dzako. Yes. Atidi zvemafake hayo, atidi zvekuda mafake. Yes. Sizongosera bwira. Takwera waswera semuzukuru wangu Benny TV. Takwera bro. Welcome to live streaming Takatandara Hedu Nevazukuru number 2. Yeah. And andiri kokuma comment. Ndakuona kuti hawa famba nesu. Thanks very much for your support muzukuru wangu mwana wehanzvadzi yangu anditi. Yesterday wakati wakati taiva newe the whole day studio. Thank you very much for your time. Tinotenda imikule nedzidziso. Thank you so much. So nyaya wainzwa muzukuru kuti iwe wako hausati wane mudzimai handiti? Handisati. Saka ndinowanzoda kuti munhu akomente nyaya dzinoenderana naye tichizosvika edu kumudzimai. Ndoda kutangira uchiri mukomana kudaro handiti? Yeah. Iwewe bhebhi wako iwewe odanana akambodanana nemufesi wako kana kuti nebradha yemufesi wako handiti? Asiwo brother yemufesi wako is your brother as well. Bhebhi orega kukuudza iwewe kuti inini ndakambodanana namukoma waBlazi wefriend yako. Wozodiscover wega kutoti mufesi wako haana kukudzawo kutoti ndimai guru wangu. Unozvigamuchira sei? Chachandinoda kuita pakakule ndechekudaio. Ndoda kupa example yakamboitika. Zvakambotenderera ipapo pasocial media. Kuona uya anonzi Lloyd Tevenza uya. Momuziva. Ane mukadzi uya mukomana ari kuAmerica uya anonzi Lloyd Tevenza anoimba gospel uya. Ane mukadzi waimbodana nasamba. All right. Munoiziva kanyaya yacho. Ndinoswera mastriti ndichitsvaga nyaya asi dzimwe dzinondijamba dzakawandisa dzinoitika mastriti. Ex wasabha vanga vakahaidha mapicture nebhoso rasabha but zvezvizochengeterwei manje but murume akadii akazombozvibata. Ben kana tiri palive usataura ko mazita avo chingoitaura senyaya. Okay. Tingasungwe panapa tikabvasungwa. Mazita ndinomataura kumavhidhiyo ndokwandinovatuka nekuvatsiura. Ndiri kuti vakadzi vanozokipa masecret but masecret acho naiti last manje ka anozobuda futi. Zvinozongobuda havagoni kukipa futi masecret acho. All right. Because kana waidana nemunhu mukarambana
maphotos ane achichengeterwa because nyaya haisi kuvana chete kuti hanzi mafestival chichi iri kwese chero kuma-x inochengeterwa ipicture ngaingobvisiwayo kana vanhu vadii wagona ipapo wabouya neimwe nyaya yandandatokanganwa ndachitomboifunga kuda kuzoitaura palive panapa. Thanks for reminding me. Mukoma wangu wari muzukuru wangu mukuru. Ngoma Eston nemitedzi current wife yako kana kuti current husband yako anenge akambodanana nemunhu obva vatorana maphotos asingaiti anditi vari pamaposition asingaiti. Ndakamboita imwe vhidhiyo ukanocheka kumavidhios pane yandakamboita yekuti mukadzi maphotos anozotanga kulika kana kuti kubuditsirwa iwo pamwe unombomaona maphotos akadaro. Munaiona sei nyaya iyi? Inini zvangu is like mataura ndamboita aya ndeyekuti sevarume we need to accept, or especially varume nevakadzi we need to accept like emapartners edu so long they come out clean. Like a good example ndeya uyu Kanye West. Tinomuziva kuti mukadzi wake anoita mavidhiyo maporn videos, but munhu akangoaccepta zvake kuti I love my wife, so wakazviaccepta, like wakazviziva wakazviaccepta, you can move on forward. But imagine a situation whereby uti unenge wazorora munhu wozotanga kuona mavidhiyo akubuda mapicture akubuda, I think panorwadza. But wakagara waudzwa kudhara, I think wakazviaccepta muchida wako munhu wako, you can move on forward. Amene munobona seyanzvadzi Shai muzukuru uri kuinzwa sei kwaseta maphotos ekuti wopa mufesi wako achako kana kuti ave husband wobva wazokuona maphotos alika achitomalula. Sekuru iyoyo handitenge inini. Alright. Iyo sekuru handitenge inini kozi kana ndakazo muno ngandiudze zvari zvese sekuru iyo handitenge sekuru munhu ndotoda nyaya yake yese apa. Izvo zvokuti later on ndozodiscover maphotos sekuru hai kana kuri inini hangwani bye. Nyatsondiudza kuti inini basa rangu ndiri kuti titalula nditoziva kuti ndiri kudana. Kana uri mbavha handiudze kuti ndiri mbavha, kana uchiroya ndiudze kuti shamwari tine nyoka yedu apa yatinopa porridge. Nditozviaccepta kuti unotonditirena hangu kuti inoendeserwa porridge sei. Saka nyaya dzokuti kapa katotanga kuudza nyaya dzako dzisiri ngaita zviite inzwa muzukuru vakadzika mune problem yekuti kana tazopesana unoenda pachiuru obva watanga zvamai vaive kunomira pamusoro pemba kuti uyai vemarai ndoda kukudzai kuti baba Zimbabwe hamuzodaro here kana sekuru. Nyaya iripo ndeyekuti ndopaunoona pamwe mamarriages amwati munenge muchiti munhu akadyiswa, anenge asina kudyiswa, anenge akatotakura masikireti emurume ese. Saka murume anenge achitya kuti pano ndikangomumhara akangoita mistake masiri mose musango. Saka munongwe muchingoti munhu akadyiswa hana, munhu ari kutoziva kuti ndakatoratidza munhu nyoka pachikonapo. Saka tikangomukanganisa nyoka iya vanhu vari kuiona. Saka nyaya iripo ndeyekuti sekuru pakatova sekuru neni kuvhundutsa vanhu unondivhundutsa kakuzondiudza kuti iwewe kudai but ayelula ndina basa nayo ka. Even tiri tese umba anogona kuenda unoita lulala yacho iyo irimo.
inotyisa dzimwe idzi dzandiri kutaura yelulalula idzi varume vari kutinetsa vari kuenda kunoita lulalula tiripo. Chakakosha chekuti kana uripo uri wangu, izvozvo hazvichinji, unenge uri wangu. Ndo mutina kuziva kuti unoita lulalula uri wangu neni wandirespect. Alright. Then uri kutaura kuti nyaya yaparurwa yekanzi yes nyoka pandati ndikawana ndodati uyaone panogara zinyoka ende rinomwiswa mukaka kuti unozoripa sei mukaka. Alright, ndabvunza ndikati nyaya yataurwa yekuti tiudze masikireti edu munhu wandichazoroora. Iwewe kana wanga uri mbavha wobva watomudze gara watoudza umwe wako kuti shamwari panapa tichange tichirarama nenzira yekuti ndinonotora. Zvinoita here izvo? Izvo hazviiti kule. Zvinoramba nei? Because kune vamwe masikireti asingafaniri kubuda kunze. Ayo haasi kubuda kunze ka uri kuudza umwe wako uchafa naye ka. Asi muchiudzana henyu pachenyu zvinoita pachenyu but yataurwa naShai, hanzi naShai uchazova muranda manje nekuti ndimune makuzoita semakadyiswa mamumba umu. Because unenge uchiziva kuti mukadzi ane secret yangu, so nyango akabuda akaenda akadzoka pakati peusiku anototyisa kana kutobvunza because ane zvaainazvo mumwoyo. Panoni. Right, ayareba. Handei muzukuru wangu Eston. Pakaoma pa ndisina ingoti hangu kana tidanana zvashwa mumarelationship aya. Watipinde tichiziva zvatiri kuda. Yes. Totaurana chokwadi. Kana tichingobayana stonyeni, tichipanana stonyeni, tichipanana mabhosvo, watingopanana bhosvo nestonyeni. Kana zverudo, wati zverudo. You know, like takabudana chokwadi. I think my problem is I have no appeal. Topinda in the next problem yekuti tochengeta sei vakadzi ava, tochengeta sei varume ava, tochitakadzidzisana kuti kana tiri murelationship, how do you look after a woman? How do you look after a man? You know, like I was saying yesterday, you know, it took now 30 years old. That's when I actually discovered to mukadzi anobatwa sei, mukadzi anotundiswa sei. I never knew it. Pesa pamashure pesa pa ndaingoti ndopedza. But ndakazobatwa nomwe mukadzi zvanzi no Eston, I want to teach you how to make love to a woman. Okay. Saka chokwadi unoziva kana ndakasabvuma kuti akamana nguwese ndapedza hangu nguwese. So I think ndo zvatinonyatsoda kudzidzisana kuti how do we treat each other kana tiri murelationship. I mean, even look at what's his name, Will Smith, for example. Okay. My arguments. Will Smith akaguswana nemukadzi wake kusvika paextent yekuti mukadzi wake akamudza kuti look here indakanohura, but murume akazobvuma kuti because anoziva kuti akada kuramba mukadzi uyu pane pakaoma. You understand what I mean, Uncle Sam? Yes. So yes. You know tikaziva kunakiranwa Hedu, I think we'll go a long way further. You know how to treat a woman, how to treat a man. Or you know what I'm saying. But otherwise, yes. I'm saying in the Ganimo Mugeza. That's See you later, guys. Thank you very much for joining us today. Koma Mzukuru Mkuru.
Thank you so much. Munoramba Bye. Thank you, my sister. I actually appreciate you. My son, your man, younger. Thank you. For penalties. All right. So nyaya yedu takuda kuti tichipeta manje handi ndofunga tashanda zvisingaite nhasi. Hours 25 minutes tashanda zvisingaite. Toda kuti tichipeta nyaya yedu if tikawana one munhu anouya mustudio ane shungu ari kuti inini handisi kuda kuti live streaming ivi ipere ndisati ndapinda mustudio. I think pa 5 minutes dzatasarwa nadzo link ndariisa apo come through kuti udzewo pfungwa dzako muzukuru handiti come through kuti udzewo pfungwa dzako. Takatandara Hedu Nevazukuru Takatandara Hedu Nevazukuru number 2. Once again I just want to say thank you very much kunemi mese vanga vainesu pazuva ranhasi nekuramba muchitsigira sekuru venyu. Inzwaika vazukuru, this is not my channel. Anditombofarire munhu anonditi channel yenyu. This is not my channel. This is our family channel. Manzwa vazukuru, this is our family channel. So ukasa subscribe panapa uchiti handisi kusubscribe because ndikufixa sekuru. Hausi kufixa inini. Zvangofanana nekuti ukati zvona handisi kufenza pamba pababa vangu. Papa penyu. Handiti? So ngati subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell kuti whenever pandinenda isa video because I'm putting every single day you'll be notified. Anditi vazukuru. Right. Yes, mzukuru wangu tendai chengeta. Hi Uncle Maserese. That's great. Welcome to this program, this wonderful program. Thank you. Zviri kudidi. Kuribo mwe wangu wagwadza kuti live streaming ipere ndisinawo kumbopindawo. Hello, Shai. How are you? I'm okay. Yeah, very well. Ndafara neni. Nasi ndafarisa zvisingaiti. Nasi Leo wapinda mustudio. Lee. Hey, Sekuru, I'm here. I'm in Ireland. Okay. Okay, Uncle. All right. Nyaya ndiyo. Supporta sisi Shai kuti. All right. Indiri kuda kusupporta ndiani sisi Shai yawo kuti. I think the best munhu kungotaura chokwadi. Kuudza munhu chokwadi before madanana. Yes. Kutongomuudza kuti inini ndine vana vangu ameno vangani nekuti ukada kuzvivanza ndokuvavanza vanhu vacho ndokuzovaisa kupi. All right. But inzwa muzukuru. Yes. Nyaya vana vagara vakazvarwa vari kufamba handifunge kuti vanowanzoita problem. Iri kunyanyonetsa pamadzimai ndeyekuti unogona waidanana nevanhu 2 at the same time. Yes. Anditi. Yes. Uchidanana nevanhu vako 2 at the same time. Vese waisangana navo. Anditi. Muchiita zvinoitwa and then pobva paitika pamuviri. Iwe unotonatsotoziva kuti pamuviri apa ndepaJohn hapasi paJose. Then zvobva zvaitika John anobva maybe anenge Jose ndiye anobva akuroora. John muridzi wemimba haasiri akuroora. Isecret kai yawatova nayo for like. Yes. So ndoyati kutaura kuti
but iyo inonetsa iyo angu haitauri iyo haitaurike inotadza nei iyo inonetsa iyo unenge uchitoziva kuti kana tozvitaura kaza tovharana pasisina marriage. Alright. So vanhukadzi nekuziva kutaura ka zvinhu zvese zvinenge zvatodhakwa anozodecida kutongokeepa as a secret. Alright, muzukuru wangu abuda mustudio, dzoka mustudio, ndine mubvunzo wako wakatanangana newe. And thank you very much again for joining us, Anditi. Thank you very much. So, urukuti zoni, it's far much better to keep the secret to the grave. And na lady Skara amboya akataura zvikanzi inini ndinonyora mudiary. Which one is your ndaiona comment ya lady Skara hanzi kunyora mudiary kuripo and then zvozotaurwa parufu. So iwe uri kuti wokudina? Aiwa haitaurikiyo sekuri. Why? Nokuti nenge chitoziva kuti asi kana wakutongozvipira kuti zvese anything chese changoya ndinogamuchira kuti kana ndatozvitaura kana marriage ichipera yatopera and then unenge uri ready kuita. But if you still need your marriage haitauriki. Inzwaka pane vamwe vakambondudza, I don't know how far true it is, handiti hanzi mwana let's say mwana uyu ndewekwa Dewa kana kuti ndewekwa Mashava and then ari kwaZviwani. Hanzi mwana iye anogona kusvika pakurwara zviri serious zvinotoda kutoti angonosvika chete pamusha wake chaiwo. I don't know how far true it is. Munozvifambisawo sei ipapo kana chiri chokwadi? Izvozvo hangu I don't know kuti mwana iyeye anenge ambokura kumashure kwose uko anenge asina kumbogware. Kutaura kuti kanenge kachiri kadiki. Hazvisi zvinozopa here munyama zvinozopa munyama futi kumwana, because mwana isusu pachivanhu chedu mwana anofanira kunge ari anozivawo veropa rake, akurirawo pamusha weropa rake. Achakura achidanwa kunzi Mashava iye aritori Mofela kana kuti kana kuti aritori Moyo. Mutupo iye ongokura achidanwa kunzi Mofela iyo iritori Moyo yakaperera. Hazvisere zvidambudziko ramunenge mapa kune mwanasikana kana kuti mwanakomana. Iro ritori dambudziko angu. Handisi kukurudzira kuti zviri right kuti munhukadzi uite seizvozvo kuti ndamwana handiti unomuchengetesa vamwe baba, but kana zvatongovapo kuti uzvitaure zvinonetsa, handiti hatisi kuzvikurudzira kuti zviri right kuti unoti mumwe mwana wevamwe baba womuchengetesa vamwe baba, but kana zvatongoripo kakuti zvibude pachena kashoma, it's very rare. Saka kureva kuti zoni secret iyoyo madzimai mazhinji ari kufa nayo. Anotofa nayo ende iye zvinenge zvichitomushungurudza, zvinenge zvichitomunetsa. It's not like anenge ari comfortable nazvo, but zvinenge zvichitomunetsawo, but kuti azvitaure manje kana tichiziva kuti madhiri hapana, hazvitobudi. Saka panonetsa, nyaya yacho inonetsa. Alright, tichipedza show yedu Shai ndoda kuti undiudzewo kuti unotowo kudini nyaya yanga iri panapa. Kuma-comments, let's write kuma-comments uko takuda kuchi-conclude our show, today's live streaming. Thank you very much for joining us today. Lionel muzukuru wangu Ndlovu, thank you very much for watching us uri kure ku island. Thank you very much. Thank you. We really appreciate you muzukuru for coming through mu studio. Anditi, thank you very much. Next weekend futi tine trip panapa. Every Saturday and Sunday same time tinenge tiri panapa pa Saint TV. Anditi, thank you so much. Tine tichingoita futi live streaming. This is not my show. Ishow yenyu vazukuru. Anditi, so patinoisa link, please ngatiuye tipinde mu studio
Thanks very much kune vese wapinda mustudio for today. Vese vakomenta, vese vanga vachiona show for the past 2.5 hours. Thank you very much. I really appreciate you, Vazukuru. Uncle Saint Stephen havasi chinhu kana musipo. Right, Shai? Mashoko ako ekupedzisira pachannel pashow ino. Alright, rega ndipinze muzukuru wangu anonzi Susan Smart. Okay, uncle, ini ndakubuda duty calls basa. Maita basa uncle. Alright, chitiudza iwe chibuda chitiudzawo mashoko ako ekupedzisira usati wabuda muzukuru. Ini hangu ndinongoti vanhukadzi ka I think it's better ungoenda kuna baba vemwana rega kuchengetesa vamwe baba mwana asiri wavo. Alright. Chokwadi chiripo ndechekuti kana watongozviita izvozvo hazvitauri tafa nazvo. Isecret yeupenyu. Alright. Yes. Alright. Thank you, uncle. Thank you very much. Enjoy the rest of your day. Much love. Thank you. All right. Thank you. Hey, here's Susan Smart. Maswera sei. That's where kuri say kute queen. Nani. Kuri kupisa nasi. Oh, kuri kupisa akusuita zvakunoita zviya zvekunaya kana kwazvifunga. Aiwa nasi kupisa. Tanchinzwa nyaya yamamuchitaura nyaya yemasecrets yamamuchitaura. Munoziva chinoita kuti vanhu vaita masecrets ndokudai sekuru. Pamwe pacho unotaurira munhu chokwadi kuti shamwari zvinhu zvakamira zvakadai inini shamwari ndine vana vangu dangafai but munhu unenge uchimuda zvishuvashuva but ukamuudza chokwadi anobva akuramba saka muri kuti ngairoverwe musaga because tikangobuda pachena chete imba yatoparara. Sazvinoita futi kurovera musaga kwacho kunongorwadza bhodi chokwadi chinozongobuda. Ndopanonetsa kuti zvina manyanga kwaye hariputirwi asi kurudziro neyambiro iripo ndeyekuti ngatingotaure hedu chokwadi. Anokuda wakadaro. But vamwe vazukuru vangu manje vari kuti zvoni ukatamba nekungoudza vanhu chokwadi hanzi unopinda bhizi nekungorambana nevanhu. Ipapo ndoimwe nyaya asi kana riri rudo chairwo sekuri hatidi kunyeperana ini nangu ndoda munhu anondidza chokwadi. But manje hanzi rinonyenga ka rinohwana rinozosimudza musoro kana richinge rawana. Saka tikatamba nechokwadi chaicho kana nekundiudza chokwadi chimwe chokwadi chachona kuita kuti munhu asapinde mumba. Takatonyeperana here togara here munhema. Ameno ndimi vazukuru vacho muri kutondiudza todini. Ini ndakufunga kuti munhu ngaaudzwe chokwadi ndomafungiro angu. Kana Mwari wakati ninaye tisawirirana tinodanana zvakadaro. Ndinokuda nesituation yako iwewo kana uchindida uchandido nesituation yangu ndomafungiro angu. Nekuti kunze kwaizvozvo pakangova nekunyoperana pakutanga kuti foundation yenyu maitanga nemanyoto foundation yenyu haina kusimba sanganai nechokwadi ndo zvinhu zvakatonaka izvozvo. Yes. Ipapo chokwadi kutaurirana chokwadi mumba tisatambe nenhema. Foundation inovakwa panhema inonetsa. Inonetsa nekuti pauchazozviziva kuti kunyepera haunditendi zvachose nyange ndikazotaura chokwadi chinenge nyange ndikazotrai kutaura chokwadi nemusi haunditendi ndinonga kuti akaita yakambondinyepera yana. Saka inangu ndoda kuti chokwadi ndifire chokwadi. Wataura makukutu muzukuru kana munhu achikuda ka ngangokuda chitoti wakazvitakura nenhumbu yevamwe.
ndine munhu wandakaona achitenzi akaroorwa nemunhu aine nhumbu ine 7 mari asi akatimudza shamwari muridzi wenhumbu iyi zvakafamba zvakadai vakatotaurirana vakawirirana vakatogara vese. Inotorwa neumwe wandotoziva futi akatombowanikwa akatowanikwa andori nemimba yevamwewo baba ndokunge yava nemanzi kana kuti 5 months akatogara imba yake zvakanaka mwana akatobarwa. Chinhu chandakaona sechinhu chekuti rudo kana paine rudo chairwo chairi kwete rwemahumbi rwatiri kutaura rwekuti hanzi ukandiudza sikireti iwewe mangwana inenge yati yangu yekukukontrola aiwa harusi rudo irworwo. Kana ukandiudza wewe kuti shamwari ndine zvinhu zvangu ndaita nyoka yangu ndadai hazvindipi simba rekukukontrola iwewe. Inini kana ndichikuda zvinobva pamwoyo nyange ukandidina zvinenge handimbopakwira pamusoro pemba inini ndofunga ndinoti mwandisika zvakasiyana nevamwe vanhu inini handibhadhike. Mai vangu manje vamwe madzimai kamuzukuru wangu vanobva vatora seleverage iyo yekungoti ukangondi remember ukangoda kudaiwo unobva watotariswa neziso rekutoti remember. Munoziva bhondi yerudo yatiri kunyatsotaura sekuru iri pakati pemurume nemukadzi kudanana chaiko chaiko. Hapana anoziva zvatinoitirana mumba medu nyange tikarovana zvinenge ndezvangu newe tiri tu nyange tikazonetsana zvinenge hapana anofanira kuziva zviri pakati pangu newe tiri tu hapana. Murume wangu asati afa murume wangu asati afa mai vangu vainetseka kuti iwe usingakompleni wakaita sekuru kuti murume wako hanetse asisi inonditanga uri nani ndakasvika ndakada hapana anoziva situation yangu kuti yakamira sei ndezvanditoriwo. Saka nyange ndikanetsana nemurume mumba handikwanisi kuenda kunoudza hama kana sisi kana ani kuti ndaita problem ndezvangu nechikonzero chekuti ndakaona kuti nguva yandinoenda kunoudza hama kuti ndai nemurume wangu anditi zvakadai vaone kuti vanoti vanondida mukati mavo vachavenga murume wangu. Inini nemurume wangu ticharegererana tarovana bati ticharegererana asi vaya vandaudza vai havakwanise kuregerera murume wangu anenge achitari kusisa mwana wedu. Hani mapanza saka ini hangu ndakadzi Alright, ndachida kutomboverenga makomenti iri panapa zvangu yanyorwa naSandra. Sandra, thanks very much. I thought kuti nhasi unopinda futi mustudio muzukuru. Hanzi thank you uncle, tinofara nenyaya dziri pano pachannel Hedu. Till next time, thank you very much. Hanzi naSandra zvakare hanzi ataura word vanhu vachizorambana nekuita maproblems nekuda kwekunyeperana. Vanhu vanozorambana nekuda kwekunyeperana. That's very true. Hanzi anokuda wakadero anenge asiri kurambira chokwadi. That's very true. Munhu anotokuda ngaatoziva kutoti iwewe wakamira uri ABCD. And I think ndosaka dzimba zhinji vanhu vasisina trust tisingachatrustani because pane madark secrets atinochengeta atinenge tichifanira tisingachengeti because the moment yandinoziva kuti iwewe wakamboita izvi neizvi ndakutotanga kutokutrust because ndatoziva kutoti kana uchindiudza zvinhu zviri wese sezvizvi kana uchikwanisa kunira pachena pazvinhu zvisingaite zoreva kutoti hapana chisingabviroita mumba medu chero zvikaresveka sei nyange ukafamba nepapi unongondiudza kuti baba mwana ndine urombo ndo zvakaitika kana kuti mai mwana ndine urombo ndakapindwawo naSatani. But ukaona munhu anokunyepera manje munhu iyeye anotyisa igandanga zvaanoronga uzvizive. So zvandinoda kudzidzisa vazukuru vangu vari panapa ndezvekuti ngatidzidzei kutaura chokwadi. Let's learn to say the truth. No matter the truth kana chichizorwadza umwe wako, it's better to tell somebody the truth that hates than to tell somebody a lie isingalasti.
Unoza munhu chimutapira kwe2 minutes. The day raanozosangana nechokwadi chaicho ozorwadziwa kurwadziwa kwaifanira akaita dai wakamuudza chokwadi. Munhu akazoita chokwadi chekudiscover ega, iwe waivapo waikwanisa kuti umuudze kuti baba mwana zvakamira ABCD. Not vakadzi chete, apa tichiconcluda even kuvarume. No, mai mwana akaita yakadai. Mai mwana vopopota vopenga. Then the next thing mogadzirisana imba yenyu rudo rwenyu rwopfuurira mberi zvakanaka. It's far much better that way than kuti zoni zvinenge zvakurwadza double kuti ukanyepera munhu womuudza zvimwe zvaunenge uchiti chokwadi. After that also discover kuti what actually you told them that was not the truth. Also discover kuti zoni chokwadi chaicho ndechichi. Haipapo ndoparara imba inotoparara. Imba inoparara haina hangu kwenindinoti chokwadi chakanaka nguva dzese. No matter how bad kana kuti zvakamira sei kana kuti inini ndongoda shoko. Ndaitaurira vamwe vanhu ndichiti munoziva kune hama dzimwe dzinenge dzakapfeka zvadzo urwere huriko hwekati HIV. Mumwe munhu akakudza kuti shaka kutaura chokwadi inini ndiri HIV. Ukaudzwa chokwadi taridzo yako hauriwe kuti womuaccepta here kana kuti womuti ainifanira handikwanisi kana kuti wosarudza kuti ina hangu handikudi nekuti handibva ndiri HIV. Asi chokwadi waitwa sei waudi. Asi kana uine mweya waMwari uine mweya wekunzvera kuti tinounza HIV zvinhu zvakawanda. Vamwe vanhu vakabatwa HIV kwete nekuda kwekuti vaiita chikwandi. Munozviziva izvozvo? Saka chokwadi ndongonasa kunge chokwadi chakanaka. Chokwadi chakanaka ndodaro chokwadi chakangonaka Vazukuru ndochokwadi chaicho. Chinonzi chokwadi ndochokwadi chaicho. Kuti statement yekuti chokwadi chakanaka ndochokwadi chaicho. So let's try by all means Vazukuru vangu kuudzana chokwadi. Anditi I think I will take one more munhu studio. Susan Smart gara uripo ipapo usazongwereka newatizi. Ndirikunzwa kuti une wifi. Aiwa handiri papa kwandiri kuenda ndakatowata. All right. So tiri pasemu nyaya iyoyo. All right. Nyaya yangu yaya ndachida kutaura yaya. Chiriziya. Wanga ari ready. Aiwa ndachinotaura nyaya yangu yemukadzi wandakaona parodhi uyauya zvakazoitika. Ewa. Ndaseka sekuru makazoita sei? Zvakazoitika ipapo inyaya ichazopedziswa yona next week. Aiwa sekuru ingoti de mbichana. Ingoti mbichana. Kungoti tsenu. Mukadzi womunhu anonakidzwa koma. Sekuru. Hakufara zvangu Vazukuru. Kufara. Tofopota tichiita majoke. Ayo pandabata ndikuti ukaona munhu achichema ukawana munhu anenge achichema ukamudai hanzi unenge wapinda apa paenda nakidzwa paya ndaseka ndikati mukoma namukoma kabvalaira ndikati munhu akuchema bhozi anenge asina option. Vanozoregreta zvavakaita patime yavaichema. Chokwadi. Especially kana ari wemunhu. Varume ndinokurudzira kuti kana une mudzimai wako usamutendere kuti anogara achingochema. Because mukadzi akagara achingochema akazosangana neumwe munhu anomubata zvakanaka. Ane ruoko rwakanaka serwasekuru venyu finish. Asekuru padaro makuraura muda kuraura here. Kana akungotaurawo hai. Isusu tisicharoore. Muda kukanda chirauro kwakadzika here. Kana kwete murere.
this year rinopera ndisina kuita musikana kana kuroora. Next year futi inofanira kupera. No, man, no. 2022 ndo pandine urongwa hwekuda kuita malive ekutsvaga mudzimai. Ini sasekuru wenyu zvichatoitirwa live streaming. Andi uri kuona muzukuru wangu pauri apoka ndo magariro anenge akatoita musikana ini ndiri pasaidi tichitoudzana kutoti right. Ndiudze zvino izvi ndoda kuti live ndoda kuti kutsvetsva kuchaita sekuruka kunofanira kuzivikanwa nepasi rese. She's the luckiest girl. Why? Why? Anopfimbwa pajekerera haarasiswe. Kune matsotsi we. Kune matsotsi inzwa kamuzukuru. Kune mamwe matsotsika anotoshandisa advantage. Wambona kuti ndine umwe bhuru wangu ka anga ane mudzimai. Akadana nemusikana achitodzwa ndina mukadzi iyoyo kuti munhu anenge achigarawo kubasa kwake kusamweri. Mudzimai muri ichigarawo kwayo kusamweri. So musikana aitosvika kubasa kwemuchinda achitopindawo murumu aigara paimba yebasa achitopindawo achitodi boys richitoti amaizi ndiye bhebhu wangu achitozikanwa kutonzi ndiye bhebhu wemufesi ada kutorohwa. Mufesi akatosvika pakutonoita production kumba kwebhebhi. Achitonzi haana mukadzi. Wanzwa? Mufesi akapedzera kumba kwebhebhi kunorara ikoko. Akapedzera akutopiwa rumu yekurara ikoko achitorova lula akutonzi mukwasha kuda kutozorora. Mukwasha kuda kutozorora. Iwe chazoipedzisa hangu nyaya yangu iwe. Kune matsotsi akaipa. Chimwe chinhu chandogaraudza vazukuru vangu hausatraste munhu. Usaite munhu waunoti vakanyanya. Because iwewo kana pachako unogona usingatozvitraste. Kakawanda patinozvigadzirira mitemo kuti inini maprinciples angu ndoda kuita ABCD. But uchizopesa watobreaka maprinciples ako. So don't never trust anyone. Because even yourself, you don't trust yourself. Chinonetsa sekuru panhau yekuvingana ikaya. Paya pamunoti tadanana. Paya pandinoti alright ndakuda. Kune vamwe vanhu vasingagoni kupretenda. Do you know that? Kune vamwe vanhu vanogona kupretenda. Kunyepera kuti alright ngatidadana ndakuda but munhu achitopretenda. Saka kune munhu asingakupretenda akaita senini handikone kunyepa. Ndinongotaura kuti ndobva ndatotrasta munhu andinazvona. Bosi ndoti kungoti apa ndatowana munhu anondidana. Ndonyaya idzinonzvedzeka. Nyaya iyoyi ndo iri kutotaurwawo naSandra. Wanzwa zvanyorwa naSandra and Steve. Hanzi nyaya dzematsotsi hanzi akaoma. Hanzi itori imwe live yemumwe musi iyoyi. Inzwaika tichange tichiita malive each and every weekend. Saturday and Sunday tinenge tichiita malive takatandara hedu handiti. Takatandara nevazukuru. So if you miss on Saturday, make sure kuti on Sunday unenge uripo vazukuru vangu handiti. So time dzedu tinenge tichitangawo masikati. Vazukuru vangu musangomhanyire kulive musina kupedza kuklina mumba nekubikirawo varume. Aiwa itai kuti nekubikira varume. So munouyawo palive munouya totandara nemuwo varume munotandarawo. Ndafara wasu auya nemudzimai wake mustudio vakagrebhana mushe vachicheka rudo vari pabhedhi pavo. Ndikati naro ndozvandiri kudzidzisa kaizvo zviri kufamba. So paro kuti tinge tiri tinoita zvinhu zvedu tichidanana tiri murudo tichinzwanana tichiuya palive tichinzwanana nditi. So tipeiku munotinyorerawo kumavideos muchipa masuggestions ematopics amuri kuda kuti tinge tiri tinotaura pamusoro pezvawo. So tichivhara show yedu tasarwa neexecutive
5 minutes 30 seconds. Unoto kudii tichivhara show muzukuru wangu Shai, ndeape mashoko auri kuda kuti tipedze nawo? Muzukuru wangu Susan Smart, sorry. Alright, ndandiri kungoti Shai ari kuuya. Inini ndinongoda kuti vanhu ngatidzidze kutaura chokwadi. Yes. Tikangobudirana pachena zvinhu zvese zvinova zvakanaka. Nekuti kana iri imba inovakwa nechokwadi, imba ikavakwa nechokwadi inosvika kure, munopembedzana. Yes. Asi tikatanga kunyeperana, zvinhu hazvifambi, hatidi kunyepa. Zviya zvekuti munhu anonyepa kuti mai vangu vazorwara kana achivibva kamari, taura chokwadi zvinhu zvakamira zvakadai. Mama vangu kana kuti tandati kuti timbopawo mama mari yesauti, handiti toronga zvinhu zvedu zvova neorder kuti ana mama vedu vese vari 2 monthend tichavaitire kana tichiti zvichienderana nekuwana kwedu. Mama vako tovapa $5, ini vangu tovapawo $5, zvinhu zvedu zvorongeka. Pane kuti toita kakuhwandirana nekachitseki nekakunyeperana nekakudidi, ndoimwewo nyaya. Kuzouya kunyeperana kwekuti munhu anoita bonde nemumwe munhu weukama wenyeperana, inangu handizivi kuti zvinhu zvinombofamba sei muvanhu. Because inini hangu semaonero angu hazvingaiti kuti ndidanane nemunin'ina wemurume wangu, kana kuti hazvingaiti kuti ndiite bonde nemukoma wemurume wangu. Zvambofamba sei, zvambotanga sei, tinenge tatandira pasi. Saka ngatibudiranei pachena kana pane zvinenge zvichiitika zvakadaro. Taura chokwadi mumwe wako kana uchimuda, nekuti chokwadi ndorudo, kundivimba ndorudo. Ndikavimba newe iwe ukavimba neni ndokudana inoto. Ndo mashoko angu. All right. So tinotenda. Thank you very much for coming through, Susan Smart, and ndafara ndakuona muzukuru wangu mustudio pazuva ranhasi, handiti? Aiwa, neniwo ndafara ndakuona, ndaona vese vana Shai, ndaona vamatete vese ndachikuona. Ranhasi ndoita zvinhu zvafamba zvakanaka zvisingaiti. So ndaisa kuvazukuru vangu out there, ndaisa WhatsApp number yeSaint TV. Kune WhatsApp group rakatangwa, handiti? Kune WhatsApp group rakatangwa rechannel. So everyone is you are welcome to come, but firstly don't forget to subscribe to this channel. This is our family channel. I see channel ya Sekuru Saint kana Sekuru Steven. This is your channel, anditi? Channel Nevazukuru. So ku WhatsApp you can give us my suggestion ema live. Munoda kuti tinge tiri tinoita matopic amunoda kuti tinge tiri tinotaura pamusoro pezvawo. Also panapa I think tichazoita imwe live yatinenge tichimechanisa vanhu panapa. Munotowo kudii nazvo? Ndudze ku WhatsApp uko. Toda kuti inini ndoda kuti vadanane. Ndoda kuti vanhu vadanane, vanhu vari South Africa. Zvatinenge tichiita ka zvinenge zvine strict mukati because hatisi kuda kubika mbodza. Tinenge tichitova vari kuSouth Africa, kuDurban uko kuna ana Susan Smart muzukuru wangu. Tinenge tichivatsvagirawo vari ikoko, handiti? Totova vari kuUK, ndine vazukuru vangu vakawanda vari panapa vari kuUK. Don't worry, tinokubatirai ikoko kuUK, hatisi kuda kubika mbodza. Also vanhu vari kuZimbabwe, tinongotiwo vari kuZimbabwe munge muri munosangana ikoko. Wherever you are, tinokutsvagira munhu wako ikoko. Ende sasekuru ndinoita follow up yekuona kuti zviri kufamba here kana zvisiri kubuda. Imba yachona tobva tatokurumidza taimisa tisawesterane time. Handiti? So thank you very much for coming through today. Susan Smart, thank you so much. Maita basa sekuru mowanikwa rakanaka. Kuti ndachida kubvunza kuti chavhara. Ndada kuti topic yekuti iko kuroorana shambidzana kune here chekuita neexistence yevanhu. Wati? Kudanana kana iko kushambidzana kuroorana kune chekuita here nezera. Kune chekuita here nezera. Alright. So zvatinoita ka topic iyoyo yakakura zvisingaiti inotoda zuva rayo.
ubva wangoinyora kuchi uinyore kuWhatsApp kwangu handiti woinyora kuWhatsApp then ndobva ndatotanga kutonyora matopic iwawo because tichaita takatandara hedu nevazukuru kubva ku1 kusvika ku100 so it means tine gore rese tichiita because gore rine 52 weekends handiti so tichiita every weekend tinenge tichitaura matopics awo so tiri kuda so far tasarwa nemangani taita so far matopic ende tichazoita futi zuva ratinenge tichizombodzokera kumashure tichiita post mortem kune zvatinenge takataura kumashure handisi kuda kuti tingoita malive ekungo entertainana chete entertainment inenge iripo but chikuru ngatidzidze kurarama zvakanaka tidzidze kuimprova life yedu murudo mudzimba dzedu nevana vedu nevavakidzani vedu senyika yeZimbabwe tinge tiine raramo inoremekedzeka so iyo tichibva panapa muzukuru tichipedza show enda unoinyora ndini alright yeah thank you very much bye much love right thank you very much vazukuru vasekuru senta nekuva panapa inini ndinofara stereki kana imimi muchifara vazukuru thank you so much munotiudza WhatsApp number ndoyandaisapo tora WhatsApp number motiudza kuti ndezvipi zvamusiri kufarira pashow show ndeyenyu ndezvipi zvatiri kufanira kuimprova ndezvatiri kufanira tichiita handiti kuitira kuti chinhu chenyu chinakidze chinhu chenyu ichi vazukuru handiti inini ndiri kungotumwa nemi so nditumei paWhatsApp number dzandaisapo also don't forget to subscribe kana wanga usati wasubscribe your subscription inoreva zvakawanda kwatiri thanks very much kune vakasubscribe basa renyu riri kukura ndanga ndichitarisa nhasi masikati masubs atosvika kuma 2600 thank you very much vazukuru handiti right ngatitauranei kuti tofambisa sei basa thanks very much kune vese vapinda mustudio vese vauya vakapinda vakataura zvavataura vakacontributa I really appreciate you vazukuru vapinda mustudio zvirambe zvakadaro basa rinoreruka kana mukauya muchipinda mustudio ibasa renyu handiti mayoutubers ese vanga vari panapa thank you very much nekusapota sekuru venyu handiti vese vanga vachionawo vari kumashure kunyange asina kukomenta kungovapo kwako chete it means a lot vese vanyorawo kumacomments thank you very much kwanhasi ngatigumire panapa vazukuru vangu ndinokudai zvisingaite handigone nemi much love ngationei mavideos edu much love